Pandapinda kapinda mumba, ndikoti pindei mumba. Amai urayai vakabva aisa chihuri padhoo. Aisa chihuri padhoo hapana kumbotora 5 minutes. Murume akabva adi akabva anoka dhoo. Ndokubva apinda. Ngativhura dhoo. Inini pakaisa pakaisa amai inini chihuri. Ndikati ko chii ndo chii ichi ndokudii? Uyu akabva anoka achibva apinda. Paakapinda akangopinda. Amainini vakati garai pasi mutaurirana. Murume baba munin'ina wangu ndokugara pasi. Ini tikagara pasi. Zvikanzi kudanana nemukadzi wangu. Ndikati a ndidane nemukadzi wako ndoba ndakamutaura zera rangu ini ndi over 60 years uyu mwana mudiki. Uye iwewe une proof here yekuti ndinodana nemukadzi wako? Kana kuti seizvozvizvi zvawapinda tiri muno kwacho nenguva yawapinda panapa yacho kana gorora tese tichibvunza ona uchanditi ndakabvunza ndikachindiratidza ndaifungira mbatya kana chandakaitira mukadzi wako unditsanangurira haana chaakatsanangura kunyange chimwe chete Chikaranga chinobva changoti yakarohwa ichimhara kurohwa ichidodora munonzi kudodora njiva munoiona painosvika pamuti haisvike ichimhara kudai inosvika yoti svikei pamuti paida kunomhara so inenge iri painenge iri so ichikururidza machemero ayo mamwe anoratidza kuti yakuda kudii kunomhara isati yanogara pamuti yobva yarohwa nerekeni ichidonhera pai pasi ndakairova ichidodora ndozvamakaitwa. Musi wavakandifonera mangwana acho ndobva ndadzoka. Ndichisvika ndakanowana vaMapfufu vari mumba mangu nemudzimai wangu. Ah. Aiwa to. Yes. Eh. Ah. Mambo eh chinoitika ndechekuti ini handinyatsoziva kuti Yes. vaidyei nekuti inini ndakatongo Kana yadaro mambo yakutaurika. bhora rina kuvhurwa. Ndakabva ndaona mudzimai wangu akamira vamapfufu vanga vachizama kuhwanda vatozomira ndatopinda. Vari mumba nemukadzi wako. Vane ukama here? Havana. Vane usahwira here? Havana. Iyo mumba Vavakidzani here vanhu ava? Hongu tinotenda. Mibvunzo iri kubvunzwa nasekretary wangu inoti mune ukama here kutanga kupinda mumba eh, kwababa avo ndokwekutanga here kupinda mumba menyu eh, muupenyu mukugarisana kwamakaita? Hongu. Mumba mevanhu maitsvagei nhai vakuru? Kana mainge musati makambopinda mumba mavo ivo baba vachona varipo sevavakidzani musi uyu makanga muri mumba mavo zvafamba sei? Pamusoro dare dzvene ramambo Ngezi nevateereri vese. Shoko rokuti kutanga kusvika pamba pake kana kuti kupinda pamwe nderenhema, inhema. Eh, pamba pake muvakidzani wangu tinodyidzana tinokwiridzana eh, hazvisi zvitsva ukama hwaari kuramba vana vangu havamuti uraye vanoti baba vana vake havandidaidzi kuti ini hagari kana mama vanoti baba mukadzi wake uyu ndimamoyo wangu uyu ndimamoyo uri baba mukuru zvekuti takangosununguka eh, ndopindura shoko ramabvunza atanga nokuti kutanga kupinda mumba make kwete nokuti imwe nguva Iye uyu nditoda ndakachisa foni yangu, ndichida ndachisa foni baba wake. Iye ndiye akatambira foni yangu achichaisa foni pachaja yake. Imwe nguva zvayakare, si baba ipapa vanjera kuti madomasi. Yemamwe madzimai ake tu asara mamwe acho akaita. Nomumwe wacho unofunga maiguru wako yaicha. Ndamukumbira achiti achamwari ndine dzimbo dzandikuda chii. Ndasvika pamba ipo paya. Akanditi isirwai mufoni namainini wenyu tokureva iva. Ndakangozvitora kuti haa muvakidzani kaplus handifaniri kuwaka ukama hwakaipa inini ndozvokupindura ndopaka vemabvunza ndobva ndapindura kuti aiwa hatisi inhema dzekuti hatidi. Urikuona magariro atakaita muno vavakidzani vatokuwana nguva yekuti tiri kumba kwavanhu kuti tiri muimba yekutandarira ndozvandikubvunza kuti mune imwe nguva here yamakambowana muupenyu mukugarisana kwamakaita yekuti maifambidzana motombosvika kutonzi apindai muno mumba mopinda mogara mumba macho imomo muchitandara zvisinei kuti muri kuita nezvei mumba umu changamire mudhaini inzwaika nanzi kuti mubira pindurai mubvunzo That's a simple and straightforward question. Hongu changamire. Eh, imi vaurayai. Ndizvo. Ah, vari kunyepa. Handina kana zuva rimwe chete randakambofa ndakavati pindai vakatosvika pamba. Ndaenda navo pane muti wemukondo uri pamba pangu wemumvuri ndopatinoenda tonogara ipapo. Asi vaiuya here pamba penyu semuvakidzani muchigara muchiita namukoma ani ani Ya, zvekusvika pamba vaisvika zvavo sevanhu vakagarisana tee tichikokudzana. Sei makazofunga kuti vanyenga mukadzi uyu? Ah, mambo pane zvaka ndaka inini ndakazwai vanhu munobva mukabvunza munoda musaite nyaya dzekutsvaga zvimwe zvinhu kuvamwe vanhu kana muchitaura zvekukakama kakama ndichikubvunzai zvinhu zvisipo ndatini sei makazofunga kuti mukuru ava vanyenga mudzimai wenyu because nyange ndaandisati ndakamuona munharumba mangu muvakidzani wangu wandagara naye kwemakore wandisina kumbobvira ndakafungira kuti anyenga mukadzi wangu ndazomuona apinda mumba mangu zvandavawana vari mumba mangu vakavharirana here mumba make vanga vakavharirana here nguva dzanga dziri kumapast 11 dzeusiku imi mai muri ku ini ndaitobva kubasa ndaitoshandira nechimamai musatsikitsire pasi kaimi titaurirei makanyengana nababa ava Vakutaura here? Zvino zvondikuza. Taurai. Wangu taidanana. Makazorambana. Takazomira mushure tabatwa. Eh? Mushure tabatwa. Mune nguva yakareba zvakadii muchidanana navo? Takanga muna September. Eh? Muna September. Muchidananira nechii nawo imune murume wenyu? Nyange munhu akaita 10 years achikunyenga iwe mukadzi wemunhu unomudira kuti abvira kare achindinyenga. Ndizvo. Mune makore mangani imi amai mune murume wenyu wamunaye? 8. Eh? 8. 8 years. Baba ava vari kuba. Vaiva kumba vavo. Vachingokunetsai chete. Eh, vaimboti vakandinetsa ndogombosvika kunyarara. Ndobva mazofunga kuti haa ndakuvada. Tiudzei chokwadi chamunoudza dare pamusoro pavo. Eh, ndazosvika pakuzovabvuma. Ndozvatiri kutaura. Munhu akabvuma munhu anenge akuhuriwa nemunhu. Ndozvatiri kutaura kuti taurai makasumudza chiso chenyu muchitaurira dare kwete zvokutaura makagara makaita zvamakaita izvi. Hanti makuwana achidonha todare nechihure ka. Vaudzei ava kuti ndakadanana nemi muna September tikatorana musi wakati pakati tikarara tese tikatorana pakati tika zvese vataurirei muchiudza dare mafambisiro amaa muchiita kudanana kwenyu musati mabatwa kwacho. Hakuna kuti ndaka muri kuudza isu. Udzai ivo. Ende atanga nemi September. Kusvikira mazoenda kufonera kuti muri kumuda ndikuenda kukadoma. Vamazofona muchiti muri kupi makadzoka here ndikati ndikudzoka nhasi. Ndobva mati alright ndokone masvika. Ndinenge vanhu ndikati alright ndakangori ma5 vakuuya. Ndikati ndoda kuzokuonai mangwana. Ino matsanangura mangwana haiti kuti nhasi here hazvina kuipa. Musi wandanzwa tatanga kusangana navo. Tichibva tazoti garei mbijana. Inzwai kai mama. Kwete ndakazonzwa ndakatanga kusangana navo. Udzai ivo. Ndowandakatanga kusangana nemi ndabva kukadoma. Pai papi pakadai. Ndoswandakatanga kusangana nemi ndabva kukadoma. Vakati vaikumba ndakatanga kusangana mumba mangu. Ndakazosangana nechitu. Ndakazobatwa nababa. Kubva September. Eh, ndakasangana nomusi wa 7. Izvo kuzvinzwa wachakati. Wangu chakamire ndiri kuzvinzwa. Eh, vapindure. Eh, mashoko uri kureva ana mhiko yawapa panapa wati kana ndarewa nhema Mwari anofanira kunditonga. Eh, ini ndikarewa Mwari Mwari anofanira kunditonga. Changamire zvamabvunza so nyaya iri apa ndeyekuronga kuronga chaizvo ini hangu ndisati ndatsanangura kumbe ndakasununguka chero kana kudai kunzi kune n'anga kana waprofita unoti ndakarara namai ndezvekuronga nokuti murume wacho paataura achiti ndakanga ndiri kubasa Inzwai, handisati ndada murume. Sorry, sorry. Mai ava vari kuti takanyengana tikadanana muna September. Ndobva rasvika zuva rimwe ramainge maakuda munhu. Ndokuti munhu kana anyenga munhu wake anenge akuda munhu. Ndobva mataurirana akati no ndiri kuenda kukadoma. Ndozvavari kutsanangura. Ndiri kuenda kukadoma. Handiti? Ndobva padini dini ndobva vaenda kukadoma. Hameno vakadzoka musi iwoyo here hameno vakadzoka rini ndobva vadzoka ndobva vakuinfomai kuti ndadzoka kukadoma. Tozoonana mangwana pazuva racho iroro. Handiti? Ndopavari kuti imimi hameno matauriro amakazoita maybe ekuramba kuti haa mangwana kure. Handiti mabva ndozvavari kutsanangura. Ndozvandinoda kuti muvapindure ivo isu takateerera. Ana uyu, Ana uri kunyepa. Nokuti pandiri kutaura kuti itrap ndopokuti eh, ndagara tati tiri vakidzani pamba pangu inzira yavo iye nemurume chisi vanhu vanodyidzana eh, zvairi trap vanhu vanoshanda zvekurikicharikicha ndozvavapa simba rekuuya kuno kwavari kuicha kwacho ikoko kwaisirisisa fodya ndokwaakati kuna vazika vanhu achitotaura kuti nyangani toda kumusvuura mombe dzake nokuti nyangani anodada nemukaka anovhaira nemukaka izvi zvakataurika murume uyu murume wacho asati andibata kuti ndakabata ndiri mumba make zvisati zvakatotaurika kumashure zvinhu zvawanga wakaronga nemurume saka ana uri kunyepa ndichitarisa zera rako uri mwana mudiki hauiti kuti ungazi uri ungaita kana kuti first gonya kwete ndiri over 60 years iwe uri ma 2000 usarevere dare ramwari nhema nokuti usade muchinhu musachive chinhu mombe dzangu Baba. Batsirai dare. Ana zvauri makuwa handina zuva randakazodai newe kwauri kuti wakaenda ukadoma ukazoita sei sei handizvizive zvauri kuti chakazodai dai zvikachii handizvizive tisati Eh, nhau yekuchiva mombe haisiri yandingati ngadihurirwe mukadzi wangu nekuda kwokuti kana ahuriwa ndozoti eh, vanhu vangu vachichiva mombe dzangu nekuti yaiwa hazvisiri izvo zvatikutaura mukonei zvaari kutaurirai dare rokubatsirei nekuona zvamune muri kutaurirana vaviri notichasvika pamwe patichamubvunza. Wakarohwa kangani nababa? Wakauriwa kangani navo? Vakamira sei? Ko murume wenyu ari pamaizowana mukana wekutopinza muchikomba mumba? Saka vanoshanda kugadzema, imosara muchitora varume muchiisa mumba. Kana voti muri kuchiva zvinhu zvavo, vanhu moramba. Muvakidzani ari kunyengwa nemuvakidzani purposely mese makazivana kuti ava ndibaba anhinga ava ndimai nhinga chiite zvinhu zvakapusa kudaro panofanira kuchengetera vamwe kana uri muvakidzani ka haungasiye pamba pangu pachipinda mhandu iwe uchiona iwe unotodzinga kana kumai kurwisana nemhandu zvino mototi baba vaenda kubasa moti haa zvaita zvadzona nyemba kutsva dzarungwa munyu Ndiye amai nini? Ana sinema ana sinema yakazizwi uri kunyepa. Hatina kubvira tarara tese. Kakawanda. Kakawanda. Indazoziva kanozi aina pamusha baba. Akapedza naye. Mukadzi akarohwa naye zvapera. Tine tumwe tuvana ukazwa muchitoti imimi twa 2000 totora netumwe twa 2009 ngatondeedza kuti dhoji. Sezvamuri kuita nekuti ari pamukadzi wemunhu. Ndozvatingaita. Ndinokumbira ruregerero hakune kukusaziva. Ndozvatingaita. Naizvozvo ndozvinobva zvaratidza vanhu kana kuti dare kuti aiwa vanhu kana vatombodanana havana respect kune umwe havatyanane handiti makoa iye maitodedzwa nezita naye mwana iye Kune kusaziva ndazwa so ndinokumbira rugere pakuti patachipika uyaitaura zita rake itaura zita rangu ndaona sekuti ndinoshandisa chi mazita ndokumbira rugere kana vari mainini mainini oh. eh, mainini ava oh. isu tisite tiziva zita ravo kuvawaudza titovadana nezita oh. mudana Tinotenda. Indoda kumbonzwa tsoro yekubatwa kwenyu yakamira sei? Zvavari kutaura imi muchipinda mumba kana kuti mapinda mumba tiri kubvumirana here kuti makanga muri mumba mavo? Chii chakaitika? Nokuti hamusi kupatsanangura ndopanokununurai chii chakaitika? Ndinotenda makawanikwa murimo mumba makavharirana dhoo painaya. Ndinotenda changamire. Pandapinda kapinda mumba, ndikoti pindei mumba. Amai urayai wakabva aisa chihuri padhoo. Aisa chihuri padhoo hapana kumbotora 5 minutes. Murume akabva adi akabva anoka dhoo. Ndokubva apinda. Ngativhura dhoo. Inini pakaisa pakaisa amai inini chihuri. Ndikati ko chii ndo chii ichi ndokudii uyu akabva anoka achibva apinda paakapinda akangopinda amainini vakati garai pasi mutaurirana murume baba munin'ina wangu ndokugara pasi ini tikagara pasi zvikanzi kudanana nemukadzi wangu ndikati a ah, ndidane nemukadzi wako ndoba ndakamutaura zera rangu ini ndiova 60 years uyu mwana mudiki uye iwewe une proof here yekuti ndinodana nemukadzi wako kana kuti seizvozvi izvi zvawapinda tiri muno kwacho nenguva yawapinda panapa yacho kana gorora tese tichibvunza ona uchanditi ndondakabvunza ndikachindiratidza ndaifungira mbatya. Kana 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 chawo ndakaitira mukadzi wako unditsanangurira. Haana chaakatsanangura kunyange chimwe chete. Vaikava Chikaranga chinobva changoti yakarohwa ichimhara, kurohwa ichidodora. Munonzi kudodora njiva munoiona painosvika pamuti haisvike ichimhara kudai, inosvika yoti svike pamuti paida kunomhara so inenge iri painenge iri so ichikururidza machemero ayo mamwe anoratidza kuti yakuda kudii kunomhara isati yanogara pamuti yobva yarohwa nerekeni ichidonhera pai pasi ah, ndakairova ichidodora ndozvamakaitwa Nguva yawakasvika kuri kuma 9 kwete kuma 11 kwaakachireva. Eh, kuma 9 mumba memunhu musina murume. Muri two. Amen. Ndakafona pafoni ndiye amainini uyu munin'ina wangu ndakafona ndakafona ndichiziva kuti munin'ina wangu aripi ndaiziva kuti aripo zvekubasa izvi hazvizono ndaiziva kuti uripi ndakazobvunza ariko here iye akapinda mapinduro akaita ndokubva ndauya ndichisvika ndaenda kunzwa kuti chinangwa chenyu kumba kwenyu kuma 9 muchienda kumba kwavo changa chiri chii muvakidzani munin'ina wangu tinodyidzana Inzwai zvikuda dare vaya. 9 o'clock ndakanga ndichidada zvakare. Maizvida kumukadzi here? Kwete. Foni yenyu sei ichinopinda pamukadzi wemunhu usiku hwakadaro ichitadza kunopinda pafoni yemunin'ina wenyu kana maiziva kuti munin'ina wenyu ariko kumba kwako? Pamusoro yechangamire. Foni zvainoita yangu ndinayo foni panapa. Wangu mukadzi ane foni. Akafona kazhinji pamwe ndini zvinoenda ndichiita anodaira foni saka foni yakadairwa ndeyebaba ndakashandisa namba dzababa sezvandinadzo asi wakazodaira ndopenda kuti wari kwere mai yakadaira ndamai musi wokutanga makatorova mukaenda kumba ndozvava kutaura amai ava Wechitu wechitu wacho iwoyo ndowamakati muchipinda mumba muchibatwa. Ndozvataura kana ndichinzwisisa matsananguriro anenge achiita munhu padare. Ndo matsananguriro avari kuita. Mazvinzwisisa here ndozvaungatsanangura? Asi ndinokumbira kupindura ipo pamurikutaura. Eh, taura. Ndopandati inini ndakasununguka. Mainini handina kubvira ndavabata kana kurara navo. We are done. Kana zvichibvira kuine vaprofiti kana chii kana kutorwa blood test ndinozvibvuma hangu nokuti handina mhosva. Blood test yekurara nemunhu. Apa kuzama kutsanangura zvinoita kuti imi munzwisise zvandiri kutaura. Eh. Isu tinonzwisisa tinonzwisisa matsananguriro amuri kuita mafambisiro amakazviita. Tonzwisisa zvekare matsananguriro ari kuita amai ava. Amai ava amai ava kana vari 8 years vakagara semuvakidzani wenyu handiti kana vainge vachichiva mombe kana vaichivei zvamamhino muchitsanangura zviya Vangadai vakangodzichiva pafirst gore rekutanga ravauya kana kuti ramasangana mumusha. But chinhu chandauda kukubatsirai nacho ndechekuti kana muri vavakidzani musafungirane nekuitirana mweya wakashata kakukudzana kurongerana mapiripiti mapishi ekuti haa ndichakuwana ndambonzwa muchiti pane mashoko akanga achitaurika kureva kuti mashoko aya paaitaurwa imi makanga musipo but aitaurwa achinzi ndicha ndiani aitaura mashoko iwayo Mashoko aitaurika kuvanhu ati ndiani? Ndi kune anonzi Magwe nemukadzi wake e, Ure nemukadzi wake. Eh, Seyamwa mukunyora here zve? Pana vanonzi mai pana mai mai guru eh, na Chamurohwa Stan wakanzwa mashoko ivaya. Ko madii kuuya navo nhasi kuti a veduwee nyaya iya iya yaitaurwa iya makambonge muchitaura iya nhasi uno yadudzira eh, ndakasungiswa vanhu vaya vaya vazadzisa muromo yamakauya muchitaura paya mauya navo here pane umwe chete here kana vaviri vamauya navo pano nhasi Munhu ari pedyo ari pedyo ndino anouya saka. Ari pedyo kupi? Unoti ari panze ndifuma muspace iri kuti arasi ari pano zvake. Ndozvato. Chamurohwa Stan. Namba dzacho kufonera dati. Nokuti hatitenderi vanhu vanotopulana chihure kana kupulana kuti murume nemukadzi vanopulana kuti toda kutora pfuma yanhingi eh, nenzira yakati. That's very bad. Eh, asi ava eh, ndikati ndakazotadza kukundikana kwabata zvandakanga ndichiita kumba nesu. Munhu kana uchipinda mudare unotodzima foni yako. Eh, Ukaona asi makumhanya foni yedu pamberi pedu ka kutiteerera kumupedzisira. Unonzi bure namai bure mabwe namai mabwe kutenga mai gudo ndataura. Ivo vanhu ivavo pazvaitaurwa vainge vachiita nezveipa vanga vakaungana vachinzwa nyaya yakadaro. Vairiseta fodya vairiseta fodya fodya Yani yawo uri ane fodya ipo paine mukadzi wake mabwe ane fodya nemukadzi. Ko ava vaienda vaienda vachinobatsira kushanda ikokuya. Eh, saka aitaura mashoko aitaura ndiani aitaura mashoko aya? Vaibudza vanhu kuti ndoda kusvuura mombe dzanyangani saka zvatoita ndimainini ndoda kumusvuura anovhaira nemukaka wemombe dzake. Ndosaka vakakudai kuti vamusvuure mombe kana makanyengana navo ndokusvuura kwacho kwavaitaura nokuti dare harizotendera kuti munhu atore mukadzi wemunhu nyangwe rikave joki ijoki riine muridzi waro nyangwe kubhawa chaiko chaiko mukadzi hachidaro munourayana saka regai tinzwe kuti vaiti toda kukusvuurai chirudzii. Kunyangwe vaiti vada kukusvuura dai muda kuenda kwavaisvuura uri kuzoendako vachibva kwadova kunokusvuurisa ka. Ndinotoenda chakanaka zvamuri kutaura. Kuzongepindana naini uri kumba memunhu asimo unokusvuurisa ipapa. Bedroom Ndoramba kuti aa kana imi makanga matogara manzwa mashoko ekusvuurwa aya. 9 o'clock motrepewa mopinzwa mumba memunhu 9 o'clock mopinzwa mumba memunhu mai makurasika pano. Pamusoro ichangamira mashoko kusuurwa mombe haana kutaurwa. Eh, haana kutaurwa ndoakatanga. Paakataurirwa ipapo but makoshiwa kuti kusvuurwa kwekwe kunouya sei kusvuurwa kwemunhu uchitora mombe uchitorerwa mombe dzako unongodzitorerwa bedzi kana wanyengana nemukadzi wemunhu kana watorana nemukadzi wemunhu manosvika pamba matofona muri kwamuri Toda kuti tinzwe pavakadaira kuti eh, mavabvunza mati makavabvunza kuti vari kwei handiti vakati chii makati chii mama imi pavakakubvunzai kuti eh, variko va Mangwana yachisvika vazondifonera inini kwave kuma 9 vafona kuma 9 vati zvo ko vati mazodii ko ndikati ah kwemi ndimafona madii vatora vakati ah ko tichadii panhau dzedu ndati ah ndichazodii ndichazokupai zvoita here ndazovaita dzimai vanga vari vanga vari vati ah zvinodii zvinoita muzodii muzodii Saka ini vanhu vazotora foni vakabva yadii yandirambira. Iyo ndobva vazofona vari vanga vari kuma 10. Vakazofona kuti mugomo revapenyu ndodii ndakuzira nekuseri kwaro ndiari vaseri pechipedhudhini renyu vasvika ndodii masva munokunova padhuku vaita sekudaro ivo vamwe vari kuzvinzwa njere dzavakanga vachipuhwa baba avo nemudzimai wenyu kuti kana masvika munongosvika muchitongonoka pamba ndokuzvinzwa here zvautaura mudzimai wenyu eh. ndo chinhu chatinoda kuti tese ti kana tichiteerera kana kutaura tichihikirika tichinzwa tinofanira kuti tinzwe tonzwisisa kuti kana nyaya dzadaro idzodzo dzinenge dzichimbodi nyaya dzakamira sei. Ipapo ndiri kupanzwa mambo uyezve pafoni ndopandakaseta foni zvekuti zvavaitaurirana zvinotorimo mufoni nemudzimai wangu. Izvo zvaithingi zvinotibatsira tinzwe conversation yevanhu vari kutaudzana zverudo kuti rudo here rwaitaurwa nezvavo kuti kana paingotaurwa nyaya dzerudo hatipane kutambisa time nenyaya yacho Pane pane achingokumbira kutaura wamapana tendero. Toda kubvunzwa zvenhii zvevidhiyo. Nguva yekuchityu ichitumbudzana. Mukadzi ndowani womuroora muchi Mukadzi ari kutipa odhi yemunhu ndochiteerera mambo. Ndewani Ndewevanhu akatorwa nani? vakatorwa nevanhu because Ava vakapfeka zvichena. Ndokwamwazveka. Unodarirei? Hatina kudaro bachangamira. Mira watudiwe. Ndikati ndakatovawana vari mumba nemudzimai wangu. Ambe. Tiyaite. Makawanikwa here muri mumba? Sekuru. Maive mumba here? Ha? Dining chii? Danga rembudzi. Maiti. Maiti. Vanonamata kwaMwazha. Tatakamira. Maimirei. Pastation. Ndakanga ndatokuona ndichisvika pamba pavo. Maidei. Ndachida kuona munin'ina wangu, munin'ina wangu ndachida kumuona. No, madam onirei. Ndozvendandichida semuwanzana. Wanga achimuona. Ambo vaida kuita sei? Kuritsa izwi. Kuritsa izwi rinzwi rinzwi. Mazvinzwa here baba? Ndiri kudzwa mama. Mm. N'anga chii? Vanzi n'anga chii namambo? N'anga mukadzi. Ndozvauri kuda mambo kunzwa. Saka imimi munhu ari kutaura kuti maida kurara naye imi muchiramba. Inhema. Nezvikonzero. Sei dziri nhema? Ndakafona ndine zvandanga ndichida kuzotaura. Aiwa, mirai imimi namai ava toda kuti mumbotaurirana. Isusu hatipo. Zvamaitaura paconversation. Rambai ivo vachitsikirira takateerera. Ndichi Ataurai navo kwete kutaura nesu. Taurai namai ava. mainini ndichipinda mumba. Taurai navo. Mainini ndichipinda mumba mumba. Makaisa ndichikuti pinde makaisa chihuri. Maisa chihuri. Murume baba murume wenyu akabva auya ndokubva akanoka ndokubva apinda mumba. Anoka akapinda mumba eh, akati kudini mukadzi wangu asati abvunza kuti makadini mukadzi wangu anoka ndakati hindawa uri kuzvichii chauri kuita uyu ndopakabva apinda murume ndopakatoti apinda apinda mumba mainini vakati garai pasi mutaurirana eh, garai pasi mutaurirana mutaurirana saka garai pasi mutaurirana ini ndopenda Ichi chinhu chinhu chakaplotwa. Garai mutaurirane. Hakutewe chinhu chisingafambi nepapo. Eh, ndinoziva changamire, ndinoziva kuti tese titiwa kune murume wese. Shuwa unomborasha. Munhu munhu unopinda mumba mako muine murume arimo zvekungopinda kwemusi iwoyo eh, wopfawa mapfawiro rudzi rwekuti mukadzi wokuti akapinda kwemusi uyo ndiani? Ini kundida achitota kupinda musi ndapinda musi iwoyo mumba. Mati munosinda apo. Mati ndikutaura shinda. Kupinda kwenguva kupinda kwenguva iyoyo nemamisire aazviita kuti kudara nemukadzi wako. Magava ndiri kuda hazvizvo zvamukuita. Rambirai ava. Ah, muri kuti ndaida kuvata nemi. Ingava ndandavinga zvakati nezvakataurai zvakasiyana. Mama vingei. Ava vachiti mamuda kuvata nemi. Amai nini ndakafona achiti baba munini vari kweyo. Baba munini mukanditi svikai kumba. Saka svikai kumba. Vakanzi variko here? Akati kuti svikai kumba. Zvekuti variko hazvina kutaura. Saka izvi matorero ndakazviita kutaura chokwadi mambo. Kana muchigara muchiyanana. Muchigara muchiyanana. Sematorero ndakaita mai. Baba. Mainini muri kuti ndaida kubata nemi ndakambozvitaura here muri kundinyepera so ndafambira zvakati zvakati. Ivo votaura kana kuti regai vataura zvamakataura. Aiwa, regerai vataura nepamwe. Ndomatari chaiwo chaiwo. Taurai mhai zvavakataura zvose kuti neurongwa hwavanga vanahwo iwe uchiramba. Vangu makataura pamukana vatendi wacho. Vakanditi kunodai mwana kumadhiri ndingarii. Ndikati uyai mangwana. Inga makati handisati ndingadii vakadii vakauya kuno. Mangwana achisvika mavakazondifonera ini kwai ma10 vakati mai mwana ndiri mugomo ndikumba kwenyu asi ndikuburuka nekusiya. Ndakati alright vati ndichaenda pasina ndikasvika Taura zvinonzi. Masvika mungonoka padhoo. Wasvika ndokunoka Hazvichanzwiki mhani. Isai mashoko kuitira kuti mashoko anzwike because arikuda kupikiswa mashoko iwayo. Vakati vakanoka padhoo vasina kunoka zvavandavanzwa ndamuka vandavavhura dhoo vapinda vapinda mumba vandikochekera dhoo vavakuti vana varare ndikati vadii varara kuna bhedhi vangu baba Ndati matenzei kuseni. Pane zvamakazotoita here? Makatorohwa. Ah. Munhu waMwari. Mambo. Regereni. Tauranai navo, pikisanai navo. Amai nini zvamuri kutaura papa ndezvemabva. Makazi ndiri kuti wada kutonga izvi. Zvemabva zvemabva inyaya inyaya ndinotenda yabva kumbobvu shoko iro ramba kumbobvunzwa kuti pawakapinda pendakapinda pendapinda dziri nguva kuma 9 manheru kwete 10 tomboti 9 saka pandapinda mumba ava vakaisa chihuri vasina kuisa chihuri here mumba uye inhema inhema kwete mambo inhema nokuti mubedroom mavo handimuzivi murume wangu vakasvika vakatsanangura murume watsanangura watsanangura pakutanga chandinotenda changamire murume ataura panapa muchinzwa kutaura kuti uyu anga akamira uyu achinge akamira ndochokwadi murume ndozvaataura murume munhu wamwari usataura zvemurume asi yamakavata naye taurirani naye nemunhu ari akavata naye uyo ana mhutsa ane nyaya munhu wamakavata naye ndiari kuti takavata tose ndiwo munofanira kurambira iye uyo ana mhosva munhu ari kuti makavata nei ndobva mazodzura manzwa no mukajambirawo kunyeperwa mambo inhema chaiyo mainini muri kunyepa tauriranai musanyepe musanyepe dare muchidaro bandare iri idare ramambo inopa rinotenga chokwadi musanyepe ipapapa eh, vanhu vachisvika kumba muchisvika kumba makataura kuti takamira zvishuwa murume wenyu akakudzwa kuti takamira zvino takazenge tarara nguwai mama kuvhara mese kunyeperwa vanonyepa. But nhai baba, imimi na 9 cheusiku unoenda kumba kwomunhu mamune chinangwa chii? Kumba kwemunhu changamire. Toti hamuna kurara namai chinangwa. Muwakidzani. Eh. Muwakidzani munhu wakasununguka naye. Yeah. Kusvika uye kufona unodi unofona unofona. Ndofunga kugara kwatakaita mudzimba. Hapana asingaendi kumba kwoumwe. Unogara pamba eh unongosvika madzimai enyu varipi? Vari pamba. Muripo mai. Muri kubikwa. Hayi geti dzindu. Unosvika pamba pemuvakidzani ka sekujidzana kwatinoita mambo. Sekujidzana Nokuti ndikati mai vanogumuna. Aiwa ngavataure zvavo ndatangu Mwari haadaro hazvingadaro. Tinongoisa kuna Mwari. Mwari atibudise chokwadi. Ivo vabude chokwadi pachena. Murume Munoona tokunga murume wangu anonyepa. Ndakamusoka ndiudza ndinofanira kana nhasi atombondibata. Handina ndakatoswa. But varume anomavanzovataura vati vanhu vati Ndakatoona kuti Sunday nino ngati ah muri nini mamoyo muri sei wacho wacho ndikati handina kana kana ndine basa nazvo. Handina basa nazvo. Alright. But pane kuti ndokumbira udza zvakuti. Munoona maiza kutaura. Ndiri kuti inini ndakunyeperai handiti kuti vakadya mavise munda mangu tikatonovabata kudai ndofanira kukutsanangura kuti mai musi uya nguva dzakati paya handina here kuwana muri munda kudya mavise munda handiti imi moramba kana muchiramba munofanira kutaura mafacts anogutsa chii vatori zvino ukange uchidai dai dai isu tese takuona seune mhosva Vaiva panofanira unofanira kuzvidefend mutemo nemurau watinodzidziswa kuti hongu kana kuti kwete. Mumba umu vaidei usiku Makanga muriko kumba vachibuda nairo vachienda kumba. Nda- Muri kupi? Inini ndiri kuno kuna aiwa andona vangazvizivi Saka ndiri kuno zvinoita varume nevakadzi vatonamudza vazvizivi ndakabva kuweekend. Mwana wangu unonga uchikusiwa ndakati ndandisitori asi vakazondiudza ndozvinoya ndozvinoya ndiani aitaura Amen. Apo yachinyarara. Hakuna murume anoenda kuti unooneka mukadzi kaunoenda kuti. All right. Buy goods worth $200 and get $10 back. Buy goods worth $200 get a $20 deal. All right. Like what I said, you know, just a bit louder when you mic the music, something good on guitar, that's plastic. Discover the difference. All right, just get to Susie as we take a one, take a any smartphone, then free iPods. Ungoita All right, iPods worth $200, $10 back, buy goods worth. aisita Free iPods right here, those plastic, the plastic plastic include stationery, include laptops, Inoincluda maprinters, inoincluda networking, zitaura zvenetworking. Idzi number ndedzani? Routers, takaina mutara, ndochemaona chamasi, ndochemaona one stop shop, the place to be mutara, zvese tinazvo mwana mai, kana wapinda zvinhu zvacho. Network. So, ndochatinacho nhasi. Right, ndakandifambe easy, easy. Chitaura zvebasa, serious business. Alright, munoona kugununga here? Mombe dzikana aiwa noted. Aiwa, awanaka mani. Aiwa zvinowanikwa musharwa munoere inzou. Ah, munoita. Ndiro mangu inondibikira. Asi kana tasvika pakadai, tanguda kubatsira vanenge vatadzirwa vaya. Kuti vasununguke kuti adari atibatsira. Eh, Amen. Ndiani aitaura? Akataura ainge achifona ndini, akataura ndini. Iye achifona, ndini ndakachifona ipo, ndini ndachitaura. Maitaura. Ko maidi kufonera uyu? Eh, foni dzandoziva dzandaishandisa ndodzake ndoona ndedzemurume ndedzemurume ndodzake asi ndedzake ndedzemurume Apa asi hamuna muta zvemurume. Kanyaya. Asi ndinokumbira mambo kutaura mambo kutaura. Eh, ndichifona kana muchiteerera audio eh, mashoko eudzamu erudo uye ndichifona ndati muvakidzani wangu ndikafona munhu chero mudzimai anodaira foni Eh. saka dzimwe dzenguva yaisika kuti anenge aine chii anenge aine foni Munani. ndi amainini Uchengera Nyaya mukadzi chiri- uye chiri kuitika uye paaudio iri nyaya iri kuita sekuti dzaingofona dzakati dzakati dududududu izvo kwete. Aiwa dzanza dzamboti dududu mazuva akatosiyana but ivo vakaiseta vakaseta enda ndofunga kuti pamwe nhamba dzidzei ende munhu wacho ndofunga kuti amusiri Nhamba dzacho changamira. Ndedzei? Eh, ndizvozvo ndedzangu. Munhu wacho aitaura ndiani? Ndini. Tiri vavakidzani. Ko munhu akawanikwa mumba ndiani? Ndini. Ah. Eh, asi asi mm. kwendataura pendachitaura ndichiti muzive kuti zvinhu zvanga zviri zvekuplota uyewo mm. Murumewo achinyatsoziva kuti mudzimai wangu toti tiri kudanana, atidanani, iye ndozvaari anonyatsa kumirira mukadzi wake, mukadzi waanoda kuti ndoda kuti mirire kusvika ndadii Maro. Sekutaura kudanana ndichipinda mumba omirira kuzi garai pasi, handi ndizvo e, mutaurirani kuda kuti chinhu chekuronga ndakava ndichiti eh, pamadauro here ma vana ndida akapinda achikurova tikutaura pakutsamwa zvinoitika pa kana munhu munhu ukabata munhu pane zvinhu zvinoitika mm. zvekuti unogona kufenda handiti fenda three unogona kuponda munhu ikoko mm. unogona kana kusheedzera handiti ndozvaitika kuno zvinhu zvekuronga ndezvekuti unonyatsa kuzvitora zvakanaka kunyatsa kuudza mukadzi wangu kutora mukadzi sechii kuita kuita hwemo nekuti da kuti ubate murume upi Mainini vakatorwa serabha wheel yekuraurisa eh, kuti araurire but chinhu chinourwa eh, hapana munhu akambobata nyoka nechiredzo kana kuti pane munhu akambobata tsuro nechiredzo kana kuona mbavara kana bimha richiuya rakabatwa nechiredzo chiredzo chinobata fishi ende chinoredza mumvura chokwadi ndosaka ndataura kuti saka makaredzegwa kupi ndosaka ndataura zvakaita kuti magari toti mune munin'ina wanyandidi munhu waunogara naye muchidyidzana anogona kuronga chimwe chinhu mm. iwe uchiziva kuti tiri kufara mm. seizvozvizvi Unenge kuti umwe wangu, ah ndinosununguka umwe wangu. Uye kana kuti kana noti sepamba pangu, inzira yavo vachienda kugadheni. Vachidzoka vachikumbira mukaka wemombe ndichinovapa. Ivo vachikumbira zvavanoda ini ndichikumbira ndichikumbira right. Saka izvozvo Munokumbirawo here mukadzi wemunhu? Kwete, hakusi ndosaka ndati ndati Kumbira mukaka. Ndosaka ndakumbira kuti mambo kana zvizi kunoda vaprofiti kana ne Ah, ndinokutenda. kana muprofita anopfuura zvaitika ipapo. Nokuti idzi inhema chokwadi mambo. Vanyaga. Wawitness hausati wauya vari. Anoti nhema hamusiri. Vanhu vanoti vateerera nyaya. Tiri kuno. Tine vanhu vamwe vakamira vakateerera. Tichabvunzana. Unoona kuti nhai ka. Ndoda kubvunzawo mupamwe. Amai ava vataura kuti takaita kaviri pa one day ndikana kuti rimwe zuva neriri rechipiri. Pekutanga ndopaika pavaindibvunza kuti ndikudzoka mukadoma ndikudzoka vasindingozi. Makarova munobako. Makarovera kupi? Okay. Saka kangu yanga yadzokorora. Pandinoda ko ndiri kukumbira mambo. Eh, pane mubvunzo wabvunzwa. Kumbirai kacho nomungopukuta manzi. Pane mubvunzo wabvunzwa naBamombe wokuti baba ava unovaziva here? Iwo ndokubva wanzvenga. Ndovane havaneri. Eh. Ndokubva va Vekwamwazha vaya. Eh. Vanosimbotirongera vanhu vanouya kuzondipa. Ndiva. Ndimeri. Vanti mukoma wakashaya. Handiti? Eh, because- Vaya vekukatawa vari padhuze nendaramo. Mukoma. Eh, ndezvekuronga shoko ramataura kuti mukadzi inganga chokwadi Kuti zvakarongwa handiti? Eh, Toti kuronga. But makarongerwa pazvinhu zvamaiita. ndakarongerwa zvinhu zvandanga ndisingazivi. Imi hamuna kuziva kuti muri kurongerwa but makarongerwa pazvinhu zvamaiita. Kwete mambo. Anima, hakuna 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 eh, torai bhaibheri. Muri munhu wechechi. Torai bhaibheri mota mwana. Ndakunda nemi nemavhesi. Eh, mama, Ini baba vangu vanga ari munamata ainamata zvokurevesa. mama. Imwe nyaya yatinoda kuti titaure navo. Vakafona vachida kutaura nani pafoni. Nomurume Pamakanzwa imi Saka murume wacho makataura nezvake. makazotaura nemukadzi kusvika mazotoenda kumba kwacho. Ndozvatiri pari kunetsa. Kwete izvozvo mbao. Eh, Yekutanga yavaibvunza kudii kudii to vakati handokonai mangwana aiwa nhasi. Pendakafona Anga ari murume here wamaimoda muona nhasi? Chidurai. Ndakatobvunza ariko here, ndopavatsanangura amaini amainini vatsanangura vachiti ah handina kunyatsonzwa foni yenyaya idzi ndikati ariko here ndibvunza bamunini. Eh, Ariko here imai mudii? Ndaida baba munini. Maida kudii? Ndopendatsa ehe mumwe wangu next door. Maivafonera maida kuti asii? Mumwe wangu. Ai munext maida kuti mukasvika munhu haungoendi zvisina chinangwa. Alright, uri kunditsvaga. Wauya uri kuda kuda kudii? Nyaya yako ndii. Maida kuzotaurei? Munext tino Munext sure. tino But kwakuona munhu akutsvaga pafoni. Handiti ka? 9 o'clock. Eh, neusiku wakadii? Urati pane nyaya. Panonzi afamba anadzo. Nekuti mapida maitosvika mukagara vari kwati afamba anadzo kana samaita kuti mutaure zvamufambira. Maizoda kutaura kuti kudii? Dai makamuwana ari kutaura naye. Mafambirei nanine. Maisaini kunine but vari kutaura kuzvitini. Toda kushanda nedzenyu matusa kumasure. Vatu unongotori usiku futi still. Anoona. Eh, ariko here? Vakati ariko. Akati handina kunzwa svikai padhuze. Uyai kuno kwete svikai padhuze. Vakati svikai svikai. Eh, Ndokubva vatsanangura. Ndovamasvika mukamwana asipo. Pendakasvika wakabva wavhura door. Ndakapinda mumba. Ndichipinda mumba wachibva waisa chigure. Murume ndokubva auya achinoka. Achiti udana nemukadzi. Akabva atonoka ipapo papo. Oh. Ndizvo ramba. Ah, zvisirizo. Vakatopinda mumba kumatena, baba vatodzoka kure. Vana makuhwa, vamira vechokwadi. Vakazotorera pamubhedha, vakazomuka vakazomuka vakati pamhamuka padhoo. Pane shoko remataura changamire mambo rokuti mukadzi n'anga. Murume wacho munin'ina wangu tiri mumba akatotaura kuti mukadzi ndiye n'anga sekutaura kwamaita achiti muine vakanga varipo kuri kutsigira mashoko ekuti mukadzi wangu zvaachataura kana tiri kwamambo ndozvinomasvingo chero mukafuna masvingo vanoudza izvo chero mukafuna kwamurevo chero mukafuna chishona chokushandiswa vakuru vekare asi changa kuti n'anga mukadzi asi changamire mashoko ndo atitisa panapa kuti anokwadzisa munhu asina mhosva anotsidzira munhu asina mhosva ngokuti murume akatotaura kuti inini mukadzi ndiyo chi zvaakutaura nhasi chokwadi pamberi pamwari handikubvepo handizive handishona ndo inongozikamwa navanhu vakawanda ndo andakutaurawo saka kana akaitaurawo tine urombo kuti yazobatana nematauriro ataitaura unonanga mukadzi dai umwe wenyu achiramba maide muri safe maibatsirana kuti kumwe haagoni kuramba mambo nekuti chinhu chokugadzira chinhu chokuronga hazvigoni makagadzirwa baba chinhu chamagadzirwa ndo dai zvakaitikira mumba kwenyu made muri safe ndimi vakaenda usiku ndamba usiku ndiani ndimi maive tu ndiani anogona kutsanangura zvaiitika kunze kwenyu muri tu Ndosaka mambo akati mukadzi akaziva kuti mukadzi wake chero akataura kuti takarara tese munozvigamuchira saizvozvo ah. chero zva kana izvo kana na teni or munozvidii futi asi hazvisi ndizvo apa changamire zoti atibatere ndini ndini ndakarara naye asi zvisiri izvo ini ndingadero ini ndindati makarara naye imazoti makabatwa ndati ini ndingati makarara naye here pamwe ndomanzura mune mari vandada kubvunzawo vamwe kana vadzimai ndini here ndati vakarara nomunhu kwete ari kuti makarara naye ndiye wacho munhu ane chinhu chacho chinoshandisira pa anomapo imi makambozviona kupi kuti bere nembudzi zvinogona kugara zvese kushaiwa chimwe chinodyiwa ikatodyiwa ana mbudzi kana iyo ikasara bere nembudzi hazvigarisani ndinokumbira mambo zvino isusu seku aiwa ndinoda bhaibheri tisambopinda mubhaibheri baba timboenda kushoko ramwari tikuona shoko rinoti chii zvino isu tiri vanhu ka hatisi mapere isusu vanyangani maona kuti mambo vauya vachipinda nematabwa nako nematabwamba nako nyaya yangu inini yanga iri yekuti mafona muchida kutaura nemurume handiti e, makazoenderera mberi muchitaura nechi e, namainina dai nyaya yenyu yakangoperera pekuti ah, ndaida kutaura nababa munini ne variko here haa kana vasiko mozongovaudza kuti ndafona ndanga chida kutaura nababa munini full stop mobva madii mapera makadaro ingadai chinzwisisika ine kutaura kana mibvunzo imwe yamakanga makubvunza pakutaudzana kwacho inopa kuti vanhu vafunge kaviri kaviri Changamire mashoko amuri kutaura ndanzwa. Eh, nhoroondo yamuribhaibheri vopesa haa ndimwendai kuna mwari ndandabvunzwa ndafarira kuti muri kunamata Mambo kana vauya ndovanotaura kudaro. Kuti ndipinde ndizvo usvike kumba ndafona eh, pandabvunza ndakabvunza kuti toda muna bhaibheri here pachii kuti zvishandise kunge ndini kuzvitaura hapana zvino handina kuzvitaura bhaibheri harimo mota yakasarawo ah, titsvagirei amos 3 erenga amos 3 Tazoenda kuzvirevo. Chipindura mashoko kunze. Dai ndakati, dai vakanditi havako. Zvanga zvakangonaka zvakadaro kuti havako. Ndokanditi svikai kumba nditi mumwe wangu aripi? Ariko. Ndokunga tese tinongozvita. Kukwazi asvika svikai. Imba yamakapinda yaive kitchen here? Aiwa. Saka munozipinda here mubedroom? Iye aripo. Mudining. Dining inenge yabatana nebedroom here? Handichanyatsoziva. Inenge iri payo yega here kana chinja vamwe mavakirwo edzimba. Kuti but kitchen iri kwepo. Ah. Tombori pamba mune nzara. Kitchen haina kupera kuvakwa. Varidzi vemba vakati pindai mumba tiri muno. Vakati tiri muno. Vakati pindai mumba. Vakati tiri muno. Ndaka eh, vakangoti vakati pindai mumba. Tiri muno here? Ah, ah, vakati pindai mumba. Ndiri muno. Apa ndandikutsanangura kuti kana kuti wamuridzi vemba ati pindai mumba unopinda mumba. Eh, eh, chokwadi dzaive nguvai? Vakuri manaini. Zvemasikati. Nine vanhu avo vamwe vane vatorara vamwe vakutogadzirira kurara vatori panzvimbo vato panzvimbo vatomirira kurara kana pane zvimwe zvavanongopedzisa pedza vana vatori ipapo unoona asi isusu baba mavhura here verengai Amos 3 Aipo Amos 3 muchirungu watoruka Amos 3 vese Timboenda pahwani ndaida bhaibheri rangu so ndaita mistake. Ndandakato Musoro weshoko unotaura nezvevana veIsraeri so ndio iri kuti maverenga pichana Yeah, ndiyo. Exactly, yeah. Saying you only have, you only have I, not all of the families of earth. Yeah. Therefore, I will punish you for all your iniquities. Ande, unovatukunda. Can two walk together Right. except they be agreed? Vatsanangurire zvorevesa kuti pawasvika izvo. Vairi vangafambe nenzira imwe chete vasina kuwirirana. Vasina kurangana, kuwirirana, kana kurangana. Ande. Will a lion roar in the forest when he has no prey? Shumba ingabhonga here isina nyama yainayo yairi kuprotecta kuti isauya mapere nei zvisauya. Shumba ingahonga here isina eh, chayabata sango kana Will a young lion cry out of his den if he have taken nothing? Can a bird fall in a snare upon the earth? Shiri ingabakwa here pamuteyo pasina muteyo yongorapukirwa inonzi rukombe pachii. Shall one take up for a snare from the earth and have taken nothing at all? Shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? Hwamanda ingarira here Mwari aridza vanhu vakasamuguta vakati hai izvozvo fine handei kuna manzwa here hanzi musungo ungarapuka here usina chakabata kudimbuka kuda kana kuti chingabatwa pasina kuteiwa vanhu vaviri vanofamba pamwe chete vasina kurangana hande izvirevo chii inonzi zvirevo kuchirungu ka eh, vanopinda anoda kuti tamuti avo vekwawenje vari kuwenje ngazvitaura kuda tamutobuda Ndosifamba nebhaibheri rangu ndikupananga Ndinokumbira kubvunza. Koimadii kuteerera mambo kudaro? Aregerai vape mukati matii baba. Sunungukai zamaita matiko nai. Ndandichida ku Majenje chimama mabha. Pane pema ndapazwa pema. Taonai muone ngoona gumi. Eh. Sure, pashona chokwadi munhu uka vanhu vakati svikai pamba. Hatiti vanopinda ipapo vandini. Unopinda mumba ndipo unoona magamuchirirwe ani aunoitwa sezvazvakazoitika. Eh. Ini handina kuziva kuti ndo magamuchirirwe andichadi andichaitwa. Hanzi makamborova mumwe musi. Pamberi paMwari inhema. Hanzi kwakupamba. Kunyepa. Inhema. Vanonyepa. Munhu wenyu ndeari kudaro. Vanonyepa amainini, vanonyepa zvisina kunaka kuti vanhu vari muno materere. Vari kuvengera ichi. Mashoko ndamboti chavanondivengera mashoko awakadzika vachitaura kuna mufuri ndafunga ndamunga ndazvitaura kurwizi kwairesetwa focha. Vanoti Nyangani anovhaira nemombe dzake nemukaka. Tinoda kusvuura mombe dzaani? Izvi zvazoitika zvisati zvaitika. Ini hapana chandai ndiziva. Kusvuura mombe dzake, kutora kutora mombe dzake. Vanosvuura nei? Izvo nemususu uyu uyu. Unosvuura mombe. Iwo ndo matauriro awakaita. Ko imi matauriro amukuita ndekuti? Ndo zvauri kuita. Kutaura zvawakataura. Hanzi Nyangani anovhara nemombe dzake. Saka toda kumutorera mombe. Vanokutorera ichi. Iyo ndiwo vanoziva. Imi manzwa shoko iroro ndoramaida unovhunza here pamakaenda kumba? Aiwa. Izvi zvakaitika ndandisingato handinonga ndaitoziva ndozviripo. Kuenda kune umwe wangu. Mufundisi wacho ari kupi? Mufundisi wacho? Akati akaudzwa izvozvo nani? Right. Munhu akaudzwa shoko iroro navari ari kupi? One of them aripo. Akaudza anonzi Mabwe. Mambotaura zvamufundisi. Aripo. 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 Ainzwa mai vachipupura kudaro. Paive pai zvava zvaitika here izvi? Zvanga zvisati. Tiri kuda kureva kuti zvinhu zvavari kugadzira kuti vari kudii. Saka mufundisi anogona kuuya here semufakazi? Hongu, mambo vanga vagotaura kuti kana muchisununguka aripo atouya ari pano. Mufundisi uyu aiti ko mama wirina Atinonga tatouya naye munhu angatouya achitofambira kudzake ndazvitaura. Angafambira dzake dzese. Amene tsvakai pekugara mufundisi. Chinzwe kana muchinamata zvechokwadi. Wazesu nematodziziva zve. Makadiko munhu waMwari. Mutungamiriri wesangano. Ah, tinotenda. Isusu hatina dambudziko nemi. Hatina dambudziko nemi mufundisi. Asi akuisai munyaya umwe wenyu. Ati kwai muri mufakazi wake. Saka isusu sedare makasununguka here kuti patsanurirawo mazwiro amunoita? Kana musina kusununguka haisi mhosva. Munosununguka here? Ah, saka taizokumbira kuti mutaure zvinonzwikwa nechero vanhu vari uko. Tibatsirikane. Taura. Pamusoro mambo, pamusoro wedare, isu tinenge tiri magadheni kuna Mupfuri CDP. Saka mai ava vakauya nemamwe madzimai vachizoriseta futi. Ode munotoaziva madzimai. Mai Mavhu, mai Kure, nomuswa kwaMatsikiti, mai Gudo. Mai ava vachitiwo Nyangani munhu anovhaira nemombe dzake, saka rwendo rwuno dziri kutorwa mombe idzodzo ndichamusetera trap yekuti iye abatwe nemurume wangu zvoita sokuti isusu tinodanana iye woenda kudare otorerwa chi mombe. Mai ava vachitaura vamwe ndasiya ipapo abure vanoizi vanhu vanotaura vanhu vakuru vese amabwe Ndevekuchechi kwenyu? Havasi naEdmore Maposa anogara kumagadheni. Saka nyaya iyoyo iyaya yaitaurika pamagadheni haisi nyaya yekuti Asi ivo vasati vateiwa zvavo. Vasati, zvokuti inini pandatanga kuzvinzwa kuti Pane murume andakuti ah saka ndazonzwa kuti ah munhu aitaurwa kana mai vaya ndinyangani Ndiazobatwa. Hai mawana Ko mubvunzo wangu wandabvunza ungati chinhu chisingafambi neipapo ava vanogona kunge vari tsika yavo yekumadzimai inoangazvisi because mukuona chinhu chavakaseterwa chinhu chavanofarira vakaseterwa kuzvinhu zvavanofarira vanogona kunge vakaseterwa ichokwadi sekutaura kwedu but vakasetwa kuchinhu chavanodii munzira yavanofamba nayo satani kwedu makaregere kuruma nzeve umwe wenyu kuti iwe usatamba namai avo Inini pamambo pazvakaitika zvichitaurika izvi handina kufunga kuti ndinyangani. Ini ndakafunga kuti pamwe ari kutaurwa ndini nekuti mai ava vakauya kwakutemerwa muriwo indine muriwo ndobva vandibatsirawo kubvisa huswa pasidbed yangu ndobva ndachivati inini chigezeraiwo masakazi vakagezera masakazi vakatakura chi chisaga chemasaka saka kwakunzi munhu ari kuseterwa ndakati ah, pamwe ndini nekuti ndavapa chi muriwo ndo zvandakafunga muriwo ini ndakavati ndini chitema izvonyu chi muriwo mandibetsera kubvisa uswa pamwe maitukandawo masese hamuna azodzokera kumureza makawana dziva rako Vanga vandibetsera. Ayo makaita zvakanaka. Eh. But muri kuona kuti imi maka hamuna zvamakazotaura. Eh, ndakatofunga Vanhu vemurume vakadzi vakadzi muyedzo baba. Eh. Eh. Vakadzi muyedzo wasatani. Anoona. Eh, umbowo hwamatauro hwakanaka chaizvo. Vaya matauro vacho varipo futi. Ah, ini ndakangozvirawo. Hapana varipo. Saka ndinopota ndichiuyawo kuno kune mwana. Munopota muchiuya kuno kupi pano here padare pino? Aiwa, kucheku. Ko pano mauya sei? Pano ndakauya. Nani? Ndazofonerwa nemukomana vasikana. Uri kwe. Madam. Madam. Oh, imi muri chii? Vedare. Oh, oh, kubatwa. Ah, mudhara mungabatwe mune vana vakura. Inhema mambo. Eh, mai vakazunza rokwa. Mirai vambotedemurawo titi. Tata, rovai mai parovei. Taurai zvinonzwikwa. Patakazonorisita fodya nyaya yanga toitika kumberi musi wasei nyaya yanga toitika patakazonorisita fodya votaura ndakavaudza ndakusita baba icho ndisizivi andama ndakambotaura mashoko avo asi kuti musi baba vashedza manext door kuti yemwe vanobata mumba mangu pana mama Munoona makatodedza. Vari. Mwana ari panapo. Makadedzwa. Amai vari pasiri ava. Makadedzwa mai. Mukawana varipo. Pamutemo. Aona. Zvadaro saka mai vangu vangoti vanhu vai kurai saka vanga Saka nyaya iroro ndari kubvunzwa vanonzi mai Mavhu vakutaura kuti nhai mai nyaya yatiri kunzwa iyi ndeyechokwadi here ndikaona ndati ndeyechokwadi ndakaudza kuti nyaya yamuti handite sei handizivi vati nyaya yamai inotozara nechi nerai asi nyaya yati kudii tinogoitaurwa nevanhu kweranzi nyaya ndakavaudza ndikusitira komo ndinavo Nhai baba, ataurai navo vari pano futi. Hanzi pavakazoita zvefodya ava vabatwa. Kwanzi havanga vatobatwa apa vakauya kuzoita zvefodya pavanga vapa muriwo. Muriwo makavapa rini? Ndomusi wani? Hatikudara musi wamava muriwo wamanzwa nyaya zvemazuva aiitwa zvimwe zvakasiyana musi wamanzwa vachinyeiwa. Pamakazofunga kuti aiwa musi ndiri mwedzi upi? Mwedzi Ayo nyaya yakati karini? Andiri kutaura zvekuti dai kuchinzi mambo pane vanhu vanonoona fodya vanoziva fodya vanonyatsoona kuti fodya iyi neiyi neiyi yakarisetwa nei yandakariseta inini october tiriseta inini adzimai vangu tiri two handirika inotori diki yakadai fodya ndiri kutaura inini yavakatanga ava kuriseta tichizvinzwa zvichitauri ndiaugust mugadeni mava matsikiti masabhuku matsikiti ndoma vakanga vachitaura aiwa ndamariseta fodya handisina aiwa munyaya maingotaura paya ura akatonditi mukanya mukunzora nyaya yekuita se ini ndikatoti ah hameno zvavo vanhu vanenge vaita zvinhu zvavo ayo mati makafunga kuti ini pandakazofunga ndini pandakafunga ndini ka nekuti inini ava vauya vachindibatsira ini chandakafunga ndakati ah, asi uyo ari kutorera kuti pana ndichibatsirwa kubvisa uswa pafodya vakandibatsira saka saka zvaireva kuti pakabuda zita here kana makazofunga kuti ndini munhu anga aripo kataibvisa uswa tiri tu munhu akazosara kuti iwe amai ava imi mamuri tu mugadheni vati ah, asi kuti daichiinanaofodya pamwe zvaita sei zvatingava indakazati eh, zvapakati vataibvisa uswa isusu vamwe vanga vari mugadheni mavo aiwa vanga vasina kuenda vanga vari mumagadheni mavo asi zvekuti munhu anoasi makazomboita muri tu uswa uswa ya vakandiona ndichibvisa ndobva vauya vakandibatsira Muri tu. Saka mama kufunga ndopaya. Ndiyo vanafunga kuti ah pamwe pana chinhikikina ndozvaita kutiga uyu kuti anditaure zvinhu zvipi kuti vo avoid kunhikikina saka inde ava ndovati mainini ende murume wavo ishamwari yavo saka pavakazisani mamboendawo kumba kwake natiri ah ndisati tomboti ndimi Munhu ari kuuya kumba kwenyu natiri dzose kupinda kumba mune mukadzi wenyu musi pasina chikonzero, hakuna chanetsa, hakuna urwere, hakuna dambudziko riri. Zvinoenda nekuti ushamwari hwedu hwakamira sei, ushamwari hwedu kana ukama hwedu. Pane humwe ukama futi hunorambidza, poita humwe ushamwari hunorambidza, poita humwe hwekuti ini ndogona kutoona shamwari yangu achitogadzira kana dhoo rangu kana shamwari yangu adamwa kana usiku aitumbura mukadzi wemunhu akutumbura munhu chizuru chinorapa because chitsitsiro chemukadzi chikaita shona kana kuchikoro chitsitsiro chemunhukadzi chinonzi achibata nondo chaitsitsira mhapa neshashi saka ukabata chitsitsiro pachizezuru wabata mhapa uye mhapa pachizezuru inoreva zvakawanda Okay. Ah, maita basa nekutaura kwamaita henyu. Muri wechii chekwamwari? Muri wekwenyu. Asi muri chii nechina? Uyu ishamwari yangu. Uyu ishamwari yangu. Ndureva mabvunzwa. Asi nevava. Ishamwari. So, mwana Ah, maita basa. Ngasununguka ini. Maita basa, tendai. Mungu wakaisvonaka kudini. Asi kana dai muinde maziva kana muida kuita. Ndeyekuti pari zvino kana kusati kwauya zvinhu zvinopikisana nembuo watanzwa ava vane mhosva. Pari zvino. Mamboterera atora mai. Dati vangorova eh, pane maaudio efoni vachikomuniketa namai ava. Kozouya tinati mai avataure mawiri akaita baba amba maityiro azvakaita mangozwawo kapisi parovimwe vangu vakafona. Ndakauya naye kuzonguva zvekumatema ndawadzana vana varara saka ndakazofona wazofona vanhu kuti ndouya here varara here vandati vana varara handinogomo rekufamba penyu ndakuti ndandosei kwakuvatenda mhute padhuze nangu ndikasvika ndobva watonoka padhuze ndobva ndavabvunza ndobva vapinda kwava kumatema vapinda vanga vatarara Imi murume wenyu anenge ari kupi? Vaita vari muzoita freedom iyoyo kupinza munhu. Vanomboro mazuva asingauyi kumba. Saka vakauya sei? Vakandifoneranga kuti muri kuuya rini ndikati haa after four days saka ndi handazopedza four days ndauya rechimangwana racho ndasvika ndichi Saka vaitoziva kuti pane mazuva apo. Ndovazvaita se taura imi mhai tinangoti mukanya vanhu. Oh. Ko iwe waiteperei? Ah. Ah, ini ndine maonero andandaita. Boys ndakambobata foni yamai avo eh, vachibika iri mumba vaisiya ndobva ndabata ndobva ndangotarisa hangu vanhu vaidi foni ndobva ndaona nhamba dzemurume uyu dzirimo imomo Dzichinyanya kufona. Eh, saka dzinoratidza kuti dzine pakati wandei padzaitofona saka ndakashaya kuziva kuti kufona kwadzaiita uku dzaifona nezvei murume uyu kana dzangu chaidzo nhamba handisi nadzo ende haataure neni zvekuti pafoni dzogona kuti ngotaura zvee zvekuti tasangana Mutori nefoni mari mutori nefoni eh. Mune namba dzako here? Makambovafonera? Hongu, tinofonera, iye anotondifonera, ini ndinokufonera. Pafoni ipi? Yangu. Apa nhamba dzipi? Nhamba dzake. Fonera. Saka vanyang'ani Zvaakwamuri kuti munoda kuunza vafakazi here tiri kudzvinyirira kana mune vafakazi vamurikutasira kuti vauye sudurukai motiudza asi ndoda kuti muende muchiziva pane zvandinoda kuisa pane paamboona chiziva dzimwe ndodzinoda kuenda Pane patsanangurwa nemurume. Ndidzo here dzina mai ava? Dzamai ava. Ndidzo here dza foni dzaanofonera namai ava ndidzo? Inini Mambo, musi wandakavabata iwoyo ndavati garai apo, akagara pasi ipapo, anga akutoti nyangwe achidhilila chi nhamba dzaaidi dzaaifona ndosaka ari kuti haana nhamba dzamai ava asi izvozvo mukatarisa mafoni yamai ava Aiwa, ava vabvuma nhamba dziri mufoni dzaari kutaura idzi, vabvuma ndidzo. Ende mati ndimi maitaura handizvo? Paaudio, pane audio iripo vari kubva ndivo vaitaura zvakutaurwa. Vari kuramba zvimwe zvinhu zviri zvimwe zvinhu zviri maaudio zvakati zvekutrepiwa ichokwadi vakadii vakatewa seneni nemafufu But chinhu hachitevi pachinofanira apo. Isu takakurira kuti ukatewa muka unotoona kuti panofambei kana uda kuteya mbeva. Unoteya mbeva panzira yembeva. Kana ukaona panofamba nhoro, unoteya nhoro. Unowakuchira musoro, unowatokura. Kana uda kuteya tsuro, unogadzira karuzhowa so. Unosiya gepu rekuti hakuna kumwe kwainofanira kudii. Ende tsuro zvainobatika manje, tsuro manje. Tsuro inonyumwa. Pane ruzhowa, yakambopfuura pasina. Hatiri kuziva ndokwanofanira kuenda. Inosvika yaona ah, panodarikika. Chinoibatisa inozoda kuita unoona haisi kutoratidza zvisina. Saka inozoita ndopainobva Hamboani pakabatwa sungira. Asi hazviitike here kuti munhu ane mushonga ateye mhuka pasina pane mhuka abata? Anenge ane mushonga uyu misora here Wekudaidza mhuka. haasi asataudzwa. Inonge ichinzi asi ateya pasina. Asi inobatwa inonzi mhuka. Atiyati mhuka kana kuridza pito iya vanopfura mhuka vaya unotoenda musango mugara iyo ikanzwa inonzwa kunge kuri kuchema mwana wayo kana bhuru wayo yotouya yopinda mupfuti handisi kureva hangu kuti pane asi kungotaura Inenge yauya. mumwe munhu anogona Ikasauya haibatwi. chokwadi mama Zvamuri kuti inouya kunenge kuchema mwana wake. Eh. Iyo inogonzwa mwana achichema iyo inaye. Mwana wayo ari kuita kunge ari kuchema iyo iri kuzati haina mwana. Iri kunzwa mwana ari kuchema. Asi mhuka inouya ichocho chomwabvunza vanovhima vanacho chonoti ndikatopinda mugwedzi ndikachiridza so kana imimi Chema semhuka semhembwe sechinotochema semhembwe sekuti munhu Saka ndechekubata mhembwe. Saka ndikurevera zvangu munhu anogona kunge akaisirwa bait yokunzi aidini Zvinhu zvaanoita. Atibvumirane izvi. Imhombwe. Unoona. Akadiwa pazvinhu zvaanoita. Unobona. But hazvibvumiki straight straight. Amai vakatarisa mukomana ari apa kudhara shuwa here. Zvinonetsa. Zvakutoda vanhu vana vachiona kuti taura henyu baba. Ndachikumbira mama. Eh, tema daidza ati ataura mashoko vachamuka. Eh, pane pamwe vakazama kuda kutibatsira ndikanzera achida kutiyananisa nemunin'ina wangu Aida kuyananisa yacho. kuti titsanangura magariro edu kuti magariro oda kuzvimasiya apa mamiriro aita apa eh, hongu kana nyangana akatadza asi onesanai zvakati uyu anonzi akabvuma kuti nyangana haana kudana nemukadzi wangu asi ndomukaurisa Iye ndiye mukadzi wacho. Munhu ari kuti makadana naye ndiwo makadana naye. Kwete uyu. Uyu unhu Mambo Tori pamusoro mambo. Chokwadi pamberi paMwari. Mukadzi uyu hatina naye. Uye hatina kumbodanana. Hatina kurara tese. Ndicho chokwadi. Hatina. It's inhema. Isu toita sei? Iye achiti makadana naye. Ndopata sorry pamusoro mambo. Ende ndekuchinzi wai baba. Ndekuchinzi nyaya dzepuroti. Ah, taiti ah vanhu vanoyera. Mai vemumba imi. Hazvairamba mambo kutadza. Makauya mumba makaredzwa mupakara mati were were mumba kuti nyam. Mai vanoda kutaura. Kutaura isi mukai mai. Ewe. Inini ndichiona sorry ndokudzoke mushure ndichiona magariro atinoita nechimiro chiripo kusvika pakusvika apa inini chakatanga mugano wakataudzana panyaya dzemugano wataudzana mugano ini ndatoguma vari kutaura panyaya yemugano vandazoda vakomana mune zvakati ndakabva kumba ndikaenda pamugano paya Vakadzi vakawa mukuru wacho wakazoenda ari neumwe wacho unotera ina mukadzi wakakaita saka wakataurwa nyaya iyoyo wakaonesa nyaya mugano ikadini asi pakaita dambudziko. Kepiri futi murume wakauya pamba achiti ah mwana wangu second third born yangu ine 8 years wake mwana ine 3 years akati ah wangu mukomana wake zvakaipa kuno achiuka mwana wangu Achiuka mwana nei? Nemuti. Zvikanzi baba ah kana zvakadaro ana mai vangu vachitatu mwana haana kukwara here kana kuti mwana ndi kuchipatara ndobva ati ah zvakanaka ndozvatarisa mwana akazobudisa mwana akatoona zvapera ndobva zvati zvapera murume uyu nemukadzi wake ukuenda waigara uchitowaenzanisa nyaya uchikuonana uchitukana achiona achidii because aitisa makuenda zvenda ndiri kutaura pakuende unzi eh, uyu achati adidi natambidza achitaura achiti eh, panhau yemwana mwana wangu acho saka baba ah kana zvakadaro woenda kuchipatara akaramba kuti tiende nemwana kuchipatara yetatu ndakashaya mbudzi pamba pangu ndikati mbudzi iyo yakashaka iri yega yega zvambodii saka ndezvemumashure zvekutaura mwana wake tichibvunza tichati vanoba zveshuwa kuchitora zvinhu baba mwana mwana wacho saka vasvika pamba ndobva wakatora tambo wakasunungura mbudzi ndobva watora tambo yembudzi ndokuenda naye kumba kwakatisa tambo ye saka mwana wake umwe ndobva azotaura kuti ah baba samagoita kuti uyu mwana wangu ape first born yangu haachauraya kuti adzoti anonzi baba nokuti muvakidzani Wana wake uyu anonditi amai. Tichiitira kuti tiumbe chikama. Zvinhu zvakabva kure kwezvakabva. Saka zvadaro tambo yatakazoona iye ndiye akapa baba tambo. Saka tambo iyo choba kuri. Ndobva wapa tambo iyo. Asi mbudzi haana kuiona. Tambo asi yakadini? Yakawanika. Handisi kuzvitaura kuti zvapa. Ndangoti handisi kuonesewa kure dare. Amambo ndozviripo. Ndozviripo ndomagarisana takadini? Atakaita. Zvadaro hapana mwedzi, ari mwedzi. Uyo uraya adotema muti uri pamugano. Muvhangeri vati ah shamwari, wana ukatema miti yemugano izvo tine vana. Vana ava tiri kugadzira chii pavana? Vana vedu ngadai tikanzi iwe haupo kuti handipo. Vana ava vachanetsa nenyaya yemugano. Uyo akati aiwa mugano handiti pane trench yatakaisa apa. Vanhu hongu trench iripo. Asi miti yemugano yafana kuti idini? Itemwe. Haana kuzotema muti iwoyo. Nyaya dzemukaka dziri kutaurwa idzi hongu ini ndandakakusununguka ava mukaka mazhinji vadini vapeiwa handiti saka ndakuzonzwa kuti a ah, maonero anoita mai nini magariro anongaita pano nini handafariri vanogara sei ah, beya ndopavaite iweyo saka ndobva ndati ah, imi vanhu ngavachirega kudini vanhu ngavachirege kuuya pano saka nyaya yekuti izobuda iyi nyaya iyi zviri kuitika izvi inyaya yekuti inyaya yekuti mukadzi wake mukuru uyu ari mwana anga aine mimba ndobva vati apa ndikukumbira anga ihombo chibhora baba ndikukumbira mukaka akati a ah, mai ako pana havapo chinonotuma hanzvadzi yako itore chi mukaka ndobva pachi mukaka kubva kwamai aigara zvisiri zvakanaka iye akaenda ndovekuende ah, zvadaro mambo eh, akauya akapuwa mukaka akaenda mukaka wakaita mutauro ndopaita kuti paite zvese izvo akati vanhu aziva baba mukaka kumba kwavo zvikaita mutauro iyo mai mai bhuruku vari kutoka kwanyamani kumba kwavo taana kuzvizwa kutaura asi zvakapinda munzeve dzavo haana kuzvibvunza eh, zvino kuno kunga hatidi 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 Kwenyu vanhu vanomupa kuda kuti ane family woziva kuti kana ati ndodawo chakati akazvitakura unodii musamunyima ndati musamunyima mudii mupei ehe saka ndopakabva zvese saka ane nhumbu anga asiri wavo ane nhumbu haasi avo hmm? Ane mumwe mukadzi ane nhumbu mwana wake uyu oh, eh, mwana aikumbira kwakaona baba aitadza kugara ndiyani kana vaya kumukaka Iye mukadzi waviri. Ndobva vaiteya Saka ehe. Chimwe chacho Mwari vakubatsire. Mwari vakubatsire kuti nditaure zviripo. Eh, Haa pavakarohwa pakatewa zvakabvira mukaka. Imwe nyaya makaputswa kumuriwo. Imwe zve pane umwe pane umwe ndisikazivi kuti gore ripi. Pane mwana waakarohwa nomuvakidzani uyu. Achiita kupinda papa nomukadzi. Zvandanda kuda kuti tiite amai. Ndada kukumbira baba ndizoti vane vamwe vafakazi vari vangada kuti vatozouya tisina kupendera chi dare nekuti ini ndada kuti vatopendera ndada kutofunga kuti tonga ini vanhu sa kana vachine ufakazi hwavari kuda zvavo vakasununguka zodana ouya otaura tikateerera toona kuti ah, Zvakutaura zvingabvisa here nyaya iyi? Pinda pamusoro mambo. Mwana anoda kutaura. Munhu wese akasununguka. Sununguka hama yangu, hausi musungwa, taura sununguka. Ini ndichikura ndaiona zvaiitika. Hasununguka, takusununguka. Chaitika mambo rimwe gore Inge iri 2000 ah, baba vakasiya basa yanga iri 2006. Eh, mava pinda negejo mu. Sobanita. Mukatanga nyechi nyemka. Ndobva kwazoti saka ruvengo urwu ndobva rwakaita se ndobva rwakatangira zvisvika bese matsanangura tanga. Ndobva kwazoti rimwe gore mukadzi mukadzi wavo bamnini wechitu anova mukadzi wekutanga vakamunyenga ndakatarisa 2007 2007 aichakupedza 2007 ndomuna October. Chakaitika ndechekuti nyaya yanga ichitaura namai kunzi pane mwana wemuvakidzani akarohwa nabamnini ichokwadi izvo ndakazviona. Reason yaakarohwa ainzi ari kudanana nemukadzi wababa. Iwe une makore mangani? Izvi ndane 31. Zvauri kutaura izvi zvingabatsira here apa? Ndaida kuti utaure zvinobatsira panyaya. Zvese zvamunotaura zvaitika kumasure nemumwe mukadzi asiri mai apa. Hazvipindi. Zvinogona kubatsira mama. Pakuti kudii apa? Eh, ndokuda kuti ndapedza. Taura henyu. Eh, zvadaro akarohwa apo which aidanana nemunin'ina Mukadzi wavo. ah munin'ina vakasiyana kuna nababa tototi zvakaita nemunin'ina wangu nokune imwe imba right zvadaro akarohwa kana vari kuno mazvida kupupura chokwadi vakagumira kumashure rimwe gore Anogona kunge akarohwa izvo. rimwe gore murume wakaripiswa kudzibira dzanyika mukadzi Ndeupi? Ah, kana vakada kupupurawo chokwadi kudzibira zvidzi vanyika mukadzi wavo Vakadaidzira wacho usiku kuti vamuona. Honga, ndoti kana vada garawo chi chokwadi zvogona kutibatsira Gore vanga vainzwa nyika mukadzi wotora. Right. Pakazoita mukadzi anga ari wechitatu aiva wekwaMagoringo Vakaripiswa mbudzi vakaripa. Hongu. Ende kasingakanganisa ndo vakatoyananisa. Inogona kunge riri business. Ndiye mukadzi mumwe chete. Ah ah. But rinenge riri business rekutengesa doro iwe wobva wanotenga doro. Kana usingadi doro iwewe chero doro munhu akaridza redhiyo remutopa achishambadza doro rake iwe haumwi. Hauendi. Hongu mama. Eh, mama, I'm sorry. I'm sorry. Mama. Eh, Tikada kutarisa ini hangu ini hangu pandakaita zvekunzwa ndakangosiiwa kuti zvakaita sei zvakaitika chero pandakatosvika ndichitaura vabvunze apa vati ah mune chokwadi ndakasvika nefungo rokutisvika Baba mune chakabatika Baba zvakanaka. Eh, vanotura shungu sabhuku vachitaura tine urombo eh, zvinowanika akabatikana ende atozotobatikana kuti tichiona taura chinhu eh, inini ndoda kubatsira hangu panyaya yababa ndoda kuchibvunza baba kubvunza imi hatisi kuti uyu mukadzi wamuzivi munobvira masangana naye imi mamai baba kuti munovaziva ini pandida kubvunza imi mamai chamunoziva pana baba ava kunze kwemhanza yavo nebhutsu nendebvu Chii chiri mukati mehembe dzavo chamakaonawo chichapupura shuwa Kuti riinde mberi kana muine mashoko ava nemashoko anokwanisa kununura baba zvika zvinodiwa nekuti vatore munyaya maonero atizviita. Ah, mubvunzo uyo wakanaka. Eh, zvinoita munhu achitaura kuitira vanonyora. Ini ndini nhingi nhingi ndiri divi rakati. Zvatizive kuti mashoko amuri kutaura ndendivi ripi. Ndiani? Ah. Mangouya kuda muneni nyaya. Manzwa here mubvunzo wamai ava? Kwanzi muchiri une murume wenyu here? Nekuti inini ndine makore 40 ndakatarisa munin'ina wangu ini ndiri mukadzi yemukadzi. Kana ari Aende moda iro foni yangu. ndikuona sekuti ndikuona sekuti pamwe haasi kunyatsonzwisisa zvaanoita munin'ina wangu because pane dzimwe nyaya dzekuti unobatwa gumbo wakadzikama munin'ina kana ndikadana munin'ina hatingava kuti ndinongomudza kuti kuna bhurugwa achitosvika ndorarwa nemunhu wandisingaoni ko ndikachirarwa ndozoda ndichitata mukana ndouraiwa nekuti ndangoda munhu andisingaoni kana chaari Anozova. Saka zvaita here akoma kuti ndimanikidze munhu kuti aibve achiramba. Iye anenge achidzidzisa kuti ngwamara hamusi kumanikidza. Zvaita ndirambe ndichimanikidza aibve asingadi. Hameno vedanga zvingaite kuti inini ndiri mumba nemurume wangu ndafunga kuita chipfambi ndodaidza munhu wandisinganzwisise kuziva kumuti uya mumba mangu nababa vemumba mangu nyangwe vasipo zvavo but baba vemumba vanenge vachinzi varipo. Ndaa mubvunzo wakanaka mai. Vamwe vati chii? Nekuti inini ndogarawo mudhuze nekoko but hapana chimufambo zvekuti handinyatsokuzivana navo navo asi munhu anoratidza kuti chiri kuisakisa kuti ndive nedoubt yekuti ndifunge kuti kuda pane chii ndechekuti murume anoramba achigara nemukadzi iye akaita chipfuyo nekuti mubvunzo waamai ava unyatsojekesa pachena kuti inini handingasviki kuti handiri kugara nemukadzi wangu kana risiri bhizinesi mai ava vangati vachitori kumba kwangu Ngatimbokubatsira chimwe ndakaita mambo 2013 tine munhu eh, vakawanda Vakabata mukadzi nechikomba, chikomba chotobvuma vokumbirirana sorry vabereki varipo voti haa handichazviiti voti imimi zvenyu hazvisati zvabatwa asi unogona kutofungira kuti mukadzi wangu akuda anenge kungonyarara hautauri vazhinji munofira mukadzi ndo but zvinenge zvitoitika hakuna hakuna dunhu kana nzvimbo isina mamai anohura variko vanhu ava zita iroro ritori mubhaibheri rekuti pfambi. Kana kuti zvifeve zvaitwa kutemwa nematombo kudhara. Ndizvozvo. Jesu ndiye akazobvisa mutongo iwoyo. Ndopona. Saka chihure chiriko. Ende chinotoitwa nevanhu vavo. Ndoo zvavanoto. Uchiona vanhu vakaroorana kudai so vachizochembedzana. Panonzi zviuyo hazvidondani. Vana mai vanogona kundibatsira. E, kana ukaroorwa nemurume zvaidzivirirwa kare nevakuru vekare kuti mwana akaziva murume waziva chitoenda ikoko ngachitoenda ikoko vaidzivirira nyaya yekuti asazokombei andiwanzwa here nekuti ukaroora mukadzi anenge achikombera ndopamunozonzwa mukadzi akuti ah, ini handidzokeri ndaichikosodza nemadoro anopona kuno kwayo ha kuno kundudya nenyama chaiyo nhindi yenyama amene vachibata zvekutaura asi anenge ane chinhu chekukombera nacho ukazvara mwana wako nhasi ukamupa poriji isina shuga kusvikira akura anotoijaira ndo poriji yaanenge aitoda iyo akazongoti pfudzumu akaenda pane dzoa akanoravira ine shuga haa akutosvipa yako hazvichatota asi wapona murume aitori nesystem iyoyo akazotobatwa kusvika mambo atozoona kuti zvakaitika kekutanga zvikaitika inini hangu zvesystem handingazvizivi inini ava ndikutotanga waona pano nhasi padare saka kana kune system isusu muno mudare medu haimo hazviapply because asi pane humbowo pakuti mumwe mukadzi ndowacho iwewe munhu wechirume ukaona mukadzi achitokutsimbirira haa nyange dzingaa nhema haanenge atokutsimbirira Andozviona izvezvi so vakauya nemawitness avo vakadii vakadii vakavapukunyura its okay no problem because isu hatina chinoti hatifariri kuti ava vabatwe nemhosva kana vasina handimazviona asi kana tichiona kuti iripo tino ariwo maonero atetaii aiwa tinovapa mutongo tinotavapa mutongo Tovati baba makasununguka kunoita appeal kune rimwe dare kuti haa ini mambo vakanditonga handina kugutsikana. Mambo havana kundibata zvakanaka. Munosununguka kuendawo kune rimwe dare ronoona kuti maonero ataitawo isusu tanyanya kuresva papi. Paumbowo une wadii? Unenge wabuda. Taura henyu baba. Pamusoro mambo. Eh, ndandida kubvunzawo mashoko rataurwa namai Urayai. Muda bvunzani? Ndoda kuti ndakutokumbira kuti mundibatsire. Mai Urayai ndiwe? Ndavo. Shoko ravataura kudari kuti baba ava vakandimanikidza vaindipfimba vaiti vanondida ndichiramba vanondida chiramba kusvika ndazodii ndavada asi zvingaitawo here mukadzi wemunhu tora sezvatiri kuno kana achiti azi endi murume ari panapa akati buda panze apa akamanikidza ndikuda achavada futi urara navo futi mm. zvinoitawo here zvakanakawo here uye toti hauna kwamakambozvinzwa here asati azvokutanga kutoziva ah isu tozvinzwa ipapo torubasa kuti mukadzi anonzi gambanga akatotora mukadzi wacho da akatoenda naye mukadzi wemunhu mukadzi ane murume kutefu akazodzoka akuchema because mukadzi akazonotukwa nekuti mukadzi akafanana namai apa ndirika hatisi zvedu tingavatsiura ende kunonzi chidamoyo hamba yakatochi makwati murume wavo ndiye akava hatizivi vanhu vakawanana zvakasiyana hatizivi kuti vakatorana kupi pamwe vakatorana panzvimbo yakanga ichinakidza vakati wandinakidza dzirega handi kana kuparwa ivo ndo vanoziva kuti vakatorana sei ende zvavanodananana ndo vanozvidii havo asi mukadzi akangozi mukadzi wemunhu chero akafamba akashama iwe ukangoendapo chete wabatwa nemhosva Ani manzwa zvataura baba ndimi makakomplena kuti varikugara bero. Hamusi meri. Ndiani akakomplena kuti pavari kuuya kumukaka vari kugara bero? Ndiani akakomplena? Ndiani ndimi makazviona? Ndimi makafedzana nebeya iro. Eh. Ndopamairezviwa ipapo. Muedzo baba. Ndichitaure muri pa. Muedzo wasatani muri kunamati. Eh, muedzo wasatani. Asi semunhu anga abvunza. Eh. Asi imimi ndimi watungamiriri waridzi wenzvimbo. Right. Imimi semiri enzvimbo iyi muchiona maitiro erudzi rwurwu kuti vakadzi venzvimbo iyi ndozvavanoita kutsvaga kuna varume kuti vatsvage dzimba nekuti chokwadi chiripo ndechekuti vakabusa shoko rokuti ndinoda kutora mombe dzanyangani. Vakadzi venzvimbo ipi? Kwatiri kwacho. Vangani vakadzi vacho? Noti kana zvadai asiri ega ka. Tongotaura sa iye iye mukadzi wenzvimbo ino ari kuparadza kwakutoona nekuti kunyange nevana vedu chaivo chaivo. Eh, dzimba hadzichamiri nekuda kwekutype yerudziro. Chokwadi muidzo wacho waukundika. Atadza kurosa line. Ndakakunda baba. Chokwadi baba. Makatomboona Baba chokwadi pamberi paMwari. Chokwadi chokwadi chokwadi. Mai ava vanhu chokwadi. Kwete mambo, kwete. Kwete mambo. Kwete ini Mwari anondikuda kutaura mai ava handivazivi mai handina kubvira ndakanana handidanani navo handidanani. Zvamunotaura zvimwe chete. Mirai timbonzwa hedu usabvunza. Kuti tikupe mukana wekunotsvaga mawitness kana muchida. Asi kana musingadi muchiti titaure totaura. Ini nemaonero andaita ndiri asi renyu wenyu. Saka asi ndikupai mukana wekuti kana mune vanhu vamukufunga kuti vanoda kuti vakubatsirei makasununguka kuzouya navo. Ndikana ndakatarisa sekuona kwangu ndangosvika pati ndatozvibatanidza ndatoona baba vakachenjera kutaura asi kazhinji mujere havasi vese vane mhosva varimo ndizvo ndotarisa kana uko kana ndakatarisa futi zvese ndokusanganisa nokuti ndine zvandoda kubvunza mambo ndichakusvika handizivi kuna baba mune pfuma here baba yamuinayo mumba yekuti pfuma yenyu dzingava mombe mota kana kuti chii Kune mbudzi. Eh. Ngani? Mbudzi dzasara mbiri. Mbiri. Eh. Zvimwe. Mazvimwe akusina huku dzakapera kuri kunonetsera makuru. Andinokuona sepfungwa dzana. Mombe dzamambi dzaida kutokuti. Mombe dziriko. Amwe ndo pana ndichiuya napo manje. Right. Ndataurira ipapo zvishuwa pemombe ndataura pemombe chokwadi. Ndataurira pamombe. Mombe dziriko hadzisi dzangu. Ayo, uyo ari kubvunza iwo haatogari kuno. Demangomupindura zvaari kufunga. Nokuti kana zvekubvunza Ati kwai makachenjera maonero azvo. Iwo saka ari panozodhurwa ari kuita chitonga. Saka demapindurana naye. Ndabva mataura kana ng'ombe ng'ombe. Ndisati ndabvuma kuti ndabvunza kuti mune pfuma yakadii kuti dzingava ng'ombe kana mota ndatora ndatora zvinhu zvakawanda handiti mukanyi ndongori nembudzi Mombe ukazi une pfuma here haungarevi pfuma yemumwe uchindi yako uchichengeta. Nokuti dziona road ndedzako dziona kuti kana kutengesa unogona kuita nekuti ndedzako. Yawa muchiti vakawana ng'ombe ndada kuenda ipapo handiti sorry baba asi kuda kudzvanyirai asi chokwadi ngataure chokwadi mbona pane ndisati ndati makangwarisa makuva ndakuti makuva nandi ndoda kuenda panyaya because pane pamwe patogona kubatirana kana kuti kudii ndizvo because hakuna munhu angangoripoti nyaya pasina ndizvo unogona kunge isipo asi nokutaura kwenu munhu anotaura kunenge muri munhu wecheta paridza kunoparidza zvezvo handizvo Tabvunza izvi ndaitofungidzira kuti pamwe avo vane ruchiva rwepfuma yenyu kuti vakuda pfuma yenyu. Pandaona hamuna chamuri chamunacho mune mbudzi two. Ndonyaya. Saka vangadero vachichiva chi. Saka vanochivei pamuri kana usina chinhu. But ukuinga. Amwe ndatenda mupamuri. Vanoda Munoda kukungani. Pamusoro mambo. Huku dzakapera. Pavakachiva pakuchiva pakuchiva mombe. Ah, ina hangu ndanda kwangu ndakuti tiri kuti ikombowana kuenda kutaura hako but hatichafaniri kutaura kwokuchema plus uri mwana panyaya atori mai vako vanogona kunge vane nhumbu vangazvisi saka zvinoitika ndezvekuti baba mese makatinoona mai nevamwe kuti baba muchine mukana kuti kana muine defense yenyu yamuda kudana tiudzei kuti a ndine vanhu vanhu vakauya vanogona kutaura zvinoita kuti ndipukunyuke munyaya yandikupomerwa namai ava kana musina ndibvumidzeiwo kupai mutongo. Kana ndakupai mutongo mukasafara nawo moendawo kune mamatare munoti ah, munhu akaipa sitereki ah, angandidaro ndizvo Moonoonawo kuti ndogona ndatadza kunzwa zvinowanikwa. Pamusoro mambo. Eh, mashoko amuri kutaura ndiri kuanzwa uye mashoko pane ndoda kupinda mashoko abva kutaura na sekuru murume aya eh, shona zvainoreva une mombe ngani Izo kuti mombe Aiwa hatibvei munyaya yemombe. Rupinda zvataona. Aiwa havasi mambo. Vanhu vanga vachingo ini ndakubvunza mubvunzo ndakubvunza. Asi usingadi kukazwa nyaya yemombe. Isu pano hatitongi vanhu vane mombe. Ndakuda kuti kuchekesera. Totonga munhu asina kana chunhu. Ane pata pata chaiyo. Tokuudza kuti ah, tikuda chakati hausi ani mapora. Ngo ndochikudiwa chikuenderana necompensation yechi mune hamuna mune katsi mune chiaiwa hatitongi vapfumi chete vese vasina chinhu kana uine mhosva chiro une mhosva Aiwa isu zvemombe dzenyu ini pamunotogara ndipazi zita rekuti nyanga ndorandaiziva pane vanhu vaimbo vataimbo vaindifonera mufundisi mazuva vaiuya vounza vanhu vaizotisakurira kuzungu kwamwazha izvozvo zvakauya mushure menge tamboita hedhoni neumwe kwamwazha aine manechisi ndikamutonga akatidza kuti handiti vana mwari vaviri mwari wangu ari kudenga ndikati hakana ndazouya ikoko eh, wozondibvunza ezvino ndiri pano ndopandiri kutonga ndiri pandakasiiwa namwari kana taiko ndopoita zvotaurawo mashoko ako handizoti unonosangana nekuwanda kwakaita vanhu panyika zvichazonoenda divi rimwe here handinoto vanozviziva tinomuwanyi watakatonga akaenda kumakoti nenyaya yechisi airimanechisi aibva sendrekuti pakazodzamara pauya vatungamiriri vekuchechi kwenyu tikagara pasi mazuva ayo taitira bwenzi tikawirirana vakanditi eh, mambo vanhu vekuchechi kwedu vachapota vachiuya vachikubatsira ichi basa zvitosungirwa nevakuru vechechi tonzi batsiranai nechi ndopandakazivira zita rekuti nyangana but munhu wacho handimuzivi but aita zvekufona aiti ndotumira vanhu ndikutumira vanhu kwaiuya vanhu zvese vane dzimota fiwo yavo zvese mapadza auya vorova rova anomaona eh, saka zita ro ndopandakariya ndopandakariya ndinokumbira mambo kutaura kana nditendera mukanya taurai vauseni ndimuri kutaura Eh, unoona pane murume apupura awitness andiwitnessa mm. eh, anga asina kupedza kutsanangura kusvika tazosvika kunoku mashoko akanga achikurukura nemurume nezvaakatsanangura anonyepa munhu angaravo ane nhema kwete dzekutamba ane nhema dzemhando yepamusoro uya uya angaravo angagere apo uya anoreva nhema dzekuti iwe kwete kwete dzekutamba asi chokwadi mambo vari kugadzira moza vanhu vanozogadzira mashoko iye muna baba ane nhema kwete dzekutamba nadzo asi pamusoro mambo chokwadi inini ndinoda kurova chokwadi sezvachiri hmm. mai ava chokwadi tinochida kwamuri uye anonyepa mai ava vanonyepa handidanani navo handina kurara ndochoka chavo Asi muri kuona here zvinodyidzana nekugara dei kwavakaita kumba kwenyu imi mukatikomplaina handidanani nawo hatikuti kudyidzana hatitsvagai kudyidzana kwezvinhu pamwari eh, ini mwari anondikukurira uye imi mungaita zvenyu muchiti ndine mhosva asi mwari anoziva kuti handina mhosva hmm. saka mwari iye achaudzani izvi tiri murudo ndiaro achataurira anotitaurira nenzira ipi anonga tiri vanhu venyama tiri panyama kaizvi baba mukatiisa kuna mwari tisi tuta nowe tatitaziva bcause mhinduro yamwari kwanzi inononoka inodii saka tomirira here mhinduro iyoyo kuti tinzwa kuti nyaya iyi tiitaure topaita sei panoda maprofita here ndataura maprofita kana uchiwazi handidanani namai avo handidanani nawo achikwe matiti mabvuma zvenyu kuti nokuti ataura kuti akarara neni inini ndisina kurara nawo mai handidanani nawo mai Eko hatina kumbobvuma. Hatina kubvuma kuti makarara nawo. Mambo vataura zvakanaka. Munoziva ka muri munhu mukuru watinofunga kuti kana munhu achitaura nemi munobata kuti mambo vari kuti chii. Vari kuti pavasvika iye zvino mune vanhu vamunofunga here kuti vangauye kuzokununurai munyaya iyi sekuverenga nhamba kwamava muchiita kuti nhingi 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 kana pasina taurirai mambo kuti haa mambo zvekuti makuitire sichichi hapana Kana varipo motaura mambo kuti varipo. Kana pasina hapana mambo kupedza kupedza dare. Toti haa baba chizouyai nevafakazi venyu musi wokuti tonzwa futi nyaya yenyu. Asi kana kusina ah ndakagadzirira kutokuudzai kuti haa pamakaresva baba panoda kuti mudai mudai. Ndakaprepare handina mbouya handizati kune matare because ndaifunga tikadovhara handina mbokurongera iwo muona funga kuti makarongeka nekuti ndanchitozvifambira ndotozozvota ah, kune matatu mapona manzwise because tatiri kumusangano wechiefs council wangava nemadzimambo tatiri kuharare madzimambo edu ise march west but dare redu ratinoita eh, pagore tichionesana zvii zvatakabudirira zvii zvatingakumbira kuti hurumende iite maminista tinawo ndakabva kuri tine bhuku reri takabva ku takabva kuri kwatakachita uyu nevejustice eh, tine zvinhu zvavaitionesawo eh, isu vedu zvimwe hayo tagara tichizviita vanhu Eh, ndosaka muchiwa chiti mune kodzero baba tikakanganisa kuti kutonga imi mundiwo padare repamusoro munoti ah, mambo haana kubata zvakanaka pamusoro imambo hmm. tiri vagari muno munzvimbo yenyu hmm. Hana zvino tinogona kuita uye inini handina mashoko anopfuurira pakunze kwechokwadi chandataura munga ndikagona kuudza dzimwe witness kugara munzvimbo mangu haisi mhosva mapupura muchiti mukadzi ndiye muridzi wechi ndiye anoziva nyaya saka hai kana dai ndikaziora siru siru anongotaura sei nhema dzake dzaanongotaura munongodziti chokwadi saka hakuna zvinhu ndofonerai fonerai after meeting but friend ya N'anga mukadzi hachisi chinhu chinorambidzwa kutaurwa pakukurukura but kana munhu une witness dzako dzinokuwitnessa seimwe yamama anogona kutoramba iye mukadzi uyu but tozviona kuti mine mukadzi mese muri kuramba but zvakadii muri kupakana here baba zvino kana akabvuma mukadzi pane mawitness akadeedzwa muri mumba memunhu vakauya vakakwanai murimo maatora here mawitness kutaura kwamuranga mawitness taurai takuda kuenda pekutaura eh, makaonei makadedzwa chingotsanangurai tikadedzwa tikadai tikaona zvichino nechino ava chireko ah, eh, chokwadi ndakadaidzwa 11 ndakadaidzwa kuti 11 kusvika ndakaita nekuti pandinogara muna chingano chikatu ndakasvika zvikwaridza mapastor siku yanga yapinda zvema 11 ndasvikawo pa 11 ndakasvika vanhu vanga vadaidzwa vanga vatori chikadzi ndasvika vatogara pasi ndo hamasikuonei varimo pakudedzwa kwanga takaitawo nyaya yakakurukurwa sekuti chokwadi vanhu vanhu vakabvuma kuti chokwadi muwacho Ariko kumba vari mumba mavagara pasi nevamwe vanga vadai vamwe vanga varipo vanga vatanga kudeedza. Saka vakangotanga Ivo musi wacho vakati chii? Pakugadzisana kwamaida kuita vanhu kuti pasave nepopoti. Ah, bamudiki vakataura kuti dati kana wabvuma nyaya yako ndibatsirewo nekundibatsira kana kundipawo mombe dzandakaroora mukadzi. Saka bamudiki ndipo makati aiwa tichagadzirisa. Kwani chakazisa sei? Vaiti vamwe ndichati ndichatsvaga mari. Saka hanzi mari wangu wanzi 600. Wakandichaitsvaga. Maita basa mai, tinotenda. Alright. Saka mune vamwe here vafakazi baba munoda kuti vadana vakubatsire panyaya? Vakanga varipo panyaya iyi vakadaidzwa semadaidzirwa mai vari mai vari panze. Oh, vanogona kudana futi. Vana mai vanzi mai. Asi ndoona kuti Ah, ngari kuvadana. Hatidi kudzvinyirira. Vanzi mai. Vanzi mai. Oh. Ah, hapana chakaipa baba. Munoziva kuti muedzo zvaunoita so. Mumwe munhu akakura achinamata. Achinamata zvekunamata zviya. Wakunochembera wapadhuze nekufa wakueduka ukuona vanhu vazvanguruve yavo uchiva. Iwe ucheti kwakanza kuti ndi muzvanguru waeduka. Pasina kana vhiki Mwari abva akutorwa. Wakashandirei makore ese amuchinamata? Wozoeduka wakumazuva ekupedzisira. Hazvina zvazvino but Satan ane simba baba mukaita sazvinhu zvaitwa naJobho vana vachiedzwa even Jesu chaiye akambovingwa kanzi iwe sandura matombo aya aite chii miedzo iyo Jesu atomboedzwa nevasikana ivava vachiuya maviri vamwe avaita but semunhu waMwari ainge adi unopona Vanhu vava vanoedza kwete zvekutamba ende vane zvipo. Akaza Asi zvakaoma kutaura chokwadi patataura kuti zvakaoma kuti munhu anorarama eh, angada kurarama kana kuwana pfuma nenzira iyoyo pamombe dzataura kuti mombe zveshuwa inini hapana zvitaita kuti ndakati ndega Ah, Asi- mami nevamwe anga ari saidi ranga anga ari saidi ini ndiri ndega vamwe vari kusaidi wa one saka ah. ndandisina eh, eh, ndakangobvuma nekuti wakatoda kuti utipe utipe mari pane zvekurovesa here zvaivapo ini ndimambotiti handisati ndaona kunyorova kwakadaro dai munhu aifanira kutsamwa zvekurwisa but muri kutimi saka makatyei pane pisi yakatopa pane runyararo rwemhando yepamusoro vaitobatwa achida kutora demo namai mumwe sorry ndinoona kuti kungoti akamirira kuti vanhu vauye kuti vawane vanhu vamubata aida kutora demo akadii kuritora akadii kuritora achiri ega kana aida kutora demo asi iwo pamutemo chaipo baba 9 o'clock kunyange dai muchiti baba mudiki moti gogogo monzwa amai vakuti chikuri kwechiko feeling yenyu munofunga munonzwa sei manga makaisa chihuri maitei chokwadi chiripo ba ndofunga napo papindura munhu ukati gogogoi ndati chihuri mazvachihuri munofunga munonzwa makadii kutobuda anovhara do pamusoro mambo ndapatsanangura mambo ichokwadi ndichipinda mumba vakaisa chihuri ndakamuvira ndikati hindawa uyu akabva api ndapatsanangura ndinga ndapatsanangura chihuri chisimbi chinopfekerwa uyu akabva asvika achivhura do akasvika achinoka dota akasvika achivhura do rikati akanoka akanoka ndovazvaita makati ava ndokubva wavhura makati avhura akabvunza ndi inini ndakati kune uyu kuna amai inini ndakati ndochi ndakati ndo ndo ndochi takamira uyu achi apinda ndichipinda ndati ndichipinda woisa chihuri ndochi uyu akabva apinda akabva apinda ndikati ah, ndokudii ndichibva ndadzokorora kupinda kutaura futi ani. Mainini ndokuti garai pasi mutaurirana. Ah, muchibvunza zvechihuri muri mumba vati garai pasi. Mambo hatina kuita chihuri. Chihuri. Chihuri akakuya akakuya. Pamusoro tadana mai. Mai makadii? Mufara. No tiri kutambirai mudare redu rino. Eh, pane zviri kunzi munogona kubatsirawo dare redu. Tine nyaya iri pakati pevanhu vanogera. Saka taida kuti mutiudze kuti maziviro enyu pamabedzwa mutiudzewo kuti panyaya iyi munozivawo zvipiwo pamusoro penyaya iri pamusoro peava. Chokwadi ndakafonerwa nemuzukuru wangu. Matura zita ravo here? Ani? Chipo. Chipo Sapo. Chokwadi ndakadaidzwa nemuzukuru wangu navauraya. Mafona. Mbuya svikai kuno. Kwakanaka here zvikanzi svikai. Taenda kuyo kumurume wangu. Vamwe ndachingofunga kuti pamwe hameno zvaaita nemadzimai. Tichisvika pakona yemba tikanzwa voice ramuvhangeri ririmo. Tikatarisa kona natideedza sema next door tese kuti tivagadzirise. Tikatapinda tichipinda vauraya vatirondedzera vakati ah ndakudaidza kuda mbuya nasekuru. Nyaya inono ndeyekuti ndabata murume wangu. No. Chirudzii? Hanzi ai ndangonoka dho ndauyawo. Zhinji ari kuti anga achifona achida kufonera inini. Asi azodairwa nemudzimai. Ndokuya kwaita munhu. Oh, ndangeri mamuri muno zveshuwa zvikanzi munhu andiri munhu. Asi ndandauya pagona ndichida kufona nenyaya dzekuti kuwa pasi tine mwana wavai gadzirisawo wakanga ndaida kuwanikwa saka zvekuzoti ndizoziva kuti vakafonerana vachinzi uyai Handiti kuti mavepo muripo kani Eh. masvika maona ivo vakati kudii muri kuzama kuvayananisa vanhu ava nezvavari kutaura ava vakatiwo kudii Ava vakati weni ndangofona ndichiti kufonera baba sangu ndobva ndatairwa namainini mainini ndobva vati handisi kukunzwai banguru svikai kuno Ndova zvaita sei? Ndobva ava vazoudzana kuti munofamba sei kandi ava vakabva vaenda nekuti vanzi handisi kukunzwa vakabva vaenda kumba kweava ndokunosvikawo ndokunoka ndokupinda mumba isimba tadaidzwa sekudaro ndokurondedzera kwavakaita isimba tabvunzwa ko muvhangeri mamuchidei nguva ino muno vakati a ini ndachitaura nabasamu ndizvo ndaida kubvunza ndakuziva kuti nhamba dzichadairwa nani nemukadzi vatangotaura taura basamu vakati manje inini haa munomba mangu ndiye ndatoti ndabata munhu wangu muno Vavazi maida kutaura maida kubvunza chii? Muvakidzani wangu. Ndikuti mazotaurirana ipapo mamurimo imba. Vakazi makazobuda nere kuti chii? Semusha madanwa vanhu vari kupanana mhosva. Vauraya vakazoti misinzi ndakuonai muri munomu ndoda kuti mundipe mombe three. Ndakati ah three handidzikwanisi. Vanokwanisa ngani? Vanenge vati two vakazowirirana pa two. Ndinotenda mai maita basa. Saka baba muchine vamwe here vamuda kuti vave vafakazi? Changamire pamusoro nemataurire maita ndanzwa still eh, umwe wanga achitaura apa zvena tichitogadhe ndezvimwe chete vanongotsanangura zvimwe chete kuti a ah, uyu wakataura tiri kugadhe kuti baba vachine vamwe vamunoda kuti vakuwitnesirei vanofunga kuti vangaite nyaya yenyu ite sei variko vanopa umbowo hwekupa mai avo vari uchibatsira imimi umbowo wazvibatsira imimi hongu Ende kana takatarisa zvimwe zvinoitika ka ozi totarisa both sides hapana patotarisa. Patakatarisa hatiriri divi rimwe. Because kune vanhu vakangwarisa kune mudhara mogona kuvhundutsika muri tobvisa mombe tu. Vanhu vari mavhundutsirwa maonekwa muri mumba muchifungidzira kuti muri kupinda varimo ivo vasimo. Vouya nehweseri. Moza zvinoitika futi. Unoziva baba. Tinotaura chokwadi kune vamwe varume takangwarisa. Nekuda kwekuparadzana kana nokuda because dare rekwangezi rinoda kupinda pachokwadi. Hatitarisi kuti tiri kutarisa pari. Because kune kumwe utsotsi hunobuda kumwe. Manzwa? Ari muri mati muri mufundisi. Amati ndani? Vanogona vakavhundutsirwa kuti svika futi mii. Mozi muchitsvaga sezvataura mambo. Yes, handiti. But pane vamwe vacha tikawana vamwe two futi kana one zvikakukuwadzai baba makuwara. Handiti? Because hakuna vamwe varume zvichiva matsotsi. Togona kukotsira panapa padare. But tiri matsotsi kumba. Yekuda zvimwe zvinhu zvisiri zvakaita sa age mwana mudiki pamwe madhara. Mwana mudikisa hatidi kushandisana zvimwe zvinhu zvisizvo. Tinotaura dare redu dare rakasunga. That's why mambo abva kare. Munoona kuti vachikubvunzai. mawitness zvaakaipira eh, ndosaka tichibvunza tozvibvunza eh, anogona kutaura zvekutosimbisa umbowo Ani muri kuona kuti mai vakumbira kutaura vatozotoburitsa eh, chimwe chinhu chinotoratidza ndonhanga nyaya. Mai vataura kuti baba ava vakomburena nokugara beya kwava vachiuya kumukaka. Zvoga izvozvo zvatotiratidza kuti baba ava vakatochiva mai ava pamukaka. Anomakona baba ava vakatoudza mudzimai kuti haa ah, mai ava bera ndirova naro vaya mukaka vatsiurei. Asi mambo ka dai baba vasina kuudza mudzimai wavo vaiudza mudzimai ani kuti tsiurai apa toda kupaona imimi maiudza mudzimai wenyu kuti because muri munhu wechitendero handiti muchitendero munonzi vanhu ngatipfeke marokwe marefu kuite mamini ndizvo saka imimi maudza ndimi makaudziwa mama mukusapota murume wenyu ndiye murume wenyu ani makanomaudzira Ah, handina kuvaudza asi ndakangowabva noti chirega kuwapa mukaka wacho ndozvandakakuita chirega kuwapa mukaka wacho vanogona kuchiva mambo hadzivarume zvinoitika vanogona kutarisa kabatikanyatso kuona pamombe eh, pamusoro eh, mambo vanga vapedza nyaya oh, mubvunzo wamambo uri kuti mune vamwe here vamunofunga nekuti nyaya iyi ndoyatatanga nayo nanhasi ndoyatiinayo mm. mambo pavasvika tinoda kuti tisvike pamapeto nenyaya iyi vari kuti muchine vamwe here kana pasina taurai kuti hapana mambo vaite basa ravo kana variko vanhu ava mambo vaita basa ravo ndakasainigwa eh, neministry of health chipepa chamunoona apo zvinofamba ichi nechicho ndichipuwa simba rekuti kana ndaona kuti ah, baba vakanganiswa ndotema zviga zvinoita kuti tisunungure vanenge vachichema vacho nokuti mukava muchichema so munoona kwataida kuenda zvandandifunga baba Nekuti kana muri munhu mukuru sezvamuri, munhu anonamata zvechiwati-wati, madzimai vari pano, mwana ari pano. Ah, maide muri munhu anoti, ah, mambo, ndandichikumbira kuti panyaya yangu iyi, semunhu asati amboita nyaya yakadaro, eh, ndirerusirwewo pachii Zvishata. Asi kana musingadi haisi mhosva. Ndinongoita ndichatobvunza iye kuti zvawakaitwa izvi uri kuona sei kuti chii akataurawo zvinhu zvisingaiti toti aa ah, zvapfurikidza Amabata baba. Tobvunza akatadzirwa kuti uda kuripa nechii kuti mweya wako udii? Usununguke. Asi ndokunge muchida kuti tiende kustage iyona. Asi kana musikadi, indine mutongero wangu but handingazoti kana uyu ane zvaataura ndoti zvataura izvi zvishoma. Andinoona. Ndomutsiura chete kana ataura zvakawandisa. Hazvi zvishoma. Ndozvaari kuona zvikuenderana nekutadzirwa kwani. Munguda here tisvike pastage iyo? Pamusoro imamo. Eh, pana ndichikumbira pane murume anga anga achitsanangura mati zvaakazokurukura nemurume uyu eh, achitibatsirawo inini sewatinovakidzana eh, haana kuzotsanangura zvaakaita kutsanangura zvataurawo nemurume waamai ndeupi uyo ndeupi ati patati maona madeedzana paya zvii zvamakazotaurirana ndopamubuda pane zvaakazostatement zvimwe zvawakazotsanangura zvasiyana nezvaakutsanangura zvaasina kudii kutaura ari pano abuda ndiye ani vaya vanonyepa mawanzo mufananidzo wanga wakutipa kuti kwai kune vanhu vanoteya mhuka nemushonga vasinga navo zvoga izvo zvezvo zvatotiratidza zvaari kureva saka neizvozvo kureva wacho matore achida kunodaiwa zvinoreva kuti asi hatiri kureva ndikuti uya umaunzo eh. hapana zvaataura umbowo zvaataura vaita zvaataura zviya zvakafanira kuti hamuna vanhu nekuti uyu ataura zvakaitika chaizvo namai ava zvavakatsanangura achitsanangurira vanhu kuti nyanga ane toda kumugwadzisa anga asipo right wakanga anga aripo ataura ndiripo Pamusoro ndoda kuti ndataura ndazongoti dare racho riganure. Baba vaya vataura vatizvo zvanzi vanyangani ndoda kukusvaurai mombe dzenyati. Asi vasinga vabvunzwa namambo vakati handina kubva kuti vanyanga ndapfuura pamwe ndini kurehwa. Eh, iye akatofunga kuti ndiye ari kudii Eh. akatougona someone ari pano ari pano akanga aripo ari pano ngauye pano ari pano anonyemba Nekuti mambo wabvunza kuti makazoudzera vanyangani unenge mutaura handina kutaura. Isusu tinofa kuna Mwari chete. Nhai Mugayi, ava vakarembera pabhachiri pamukombero webhachireni. Imimi mashoko akataurwa namai ava ndimi here makaanzwa kana pane munhu akakuudzai? Ini ndaimanzwa kwete ndoga. Makanzwa? Ko uyo munhu wamuri kuti akakuudzai kuti ndozvaazvitaura mukafunga kuti pamwe ndini ndakavapa muriwo anga aupi? Uyo munina akanga akundikoshena kuti mukoma amai ava musavaise padhuze chete. Handiri kuziva mashoko kati kati. Asi inini kuvanhu vandakati kwete ndoga. Nekuti hazvo zvamataura pakutanga. Zvamukutaura izvi hazvisi zvamataura. Zvekuti ndakava. Chaita kuti ndikubvunzei kuti ko imimi makazofumirwa kunzi ndimi sei ipo paitaurwa zvavanyama. Aiwa, hapana ipapo hapana kutaurwa zita remunhu. Zita remunhu uranyan'ana rakazotaurwa vadzoka vakureseta fodya for the second time uyu nyanhana abatwa wamumwe musi amai ava ehe amai ava andinamboramba mirai nditsanangure mirai nditsanangure miyambo ikaplay ini ndataura kuti mama ndataura kuti pekutanga nyaya ichitaurwa handina kuziva kuti ende haina kutaurwa zita remunhu Hazvidi haina kutaurwa zita rechi remunhu. Pekutanga ndakatofunga kuti ndini. Handiti ka pechi2 yakanga yaita sei? Uyu abatwa manje nyangani ndopakazonzi munhu uyu aitaurwa uyu ndinyangani. Inini patakataurirwa ipapo pekutanga ini ndakangoidismisa ndikangoti ha hameno. Ah, ndaida kuti avanzwa. Manzwa here kuti pakataurwa pekutanga pavasina zita? Zvekuti ava vakatombozviakiuzawo vakati ah, asi ndini ndakapa mai ava mupari. Ndozvandataura pekutanga ndozvandataura changamire azvairamba kudaro nekuti uyu ane munhu wake waanga akamaka saka haigochita Baba, unoko mako usina bhora here? Unomaka usina bhora here? Bhora takambotamba changamire. Eh, womaka munhu asina bhora. Womaka here munhu asina bhora nhai baba? Uri mubhora. Urikusiya munhu ane bhora womaka uyo ari ari kutodefend hameno kuti ndai kuna ndinamba seven akazvimira kutosiya bhora unosvika inenge yakarati asi tikuti imi kana mamakamaka baba ndakuudzai zvaiti zvakaitika chete mune dambudziko rekuti hamuteereri kuti vanhu vamuti chii ndiri kuti muedzo wakakuingai ukatadza kuukunda. Pamusoro chaka. Kumwe kwese uku inini handioni pandiri kupokana napo. Eh, kwekuti ndakarara namai. Hayi isu hamupokani nesu manje because isu hatina chinhu chinoshandiswa nemi. Zvakafanana. Napo ndopokana napo kuti ndakarara namai. Munhu wacho iye ndo ari kuti ndozvatiri kuti baba. Isu pano handiti tikaona sekuti mune mhosva tikakupai mhosva. Imi munogona kusumuka futi ndawo kune rimwe dare moti ah ndikapiwa mhosva isiri yangu. Ani mapona baba. Kana tikakubatai nemhosva yemuchiziva kuti hamuna sunungukai kuenda kune rimwe dare munoti aiwa mambo havana kundibata zvakanaka. Ikodzero yenyu iyoyo. Ya, pamusoro mambo. Tinongokumbira kwamuri nemaererano nemaonero maita nyaya munoti kasununguka kutaura zvamunodi zvamunoona nekuti siru mawitness acho mataura aita muromo ndozvaunongo vanongotaura nemo nemo siru ndinongoramba ndine kuti chi saka ndanofanira nekuti Manzwa zvataura here Mukanyi? Vari kuti pakazobuda zita renyu rekuti Nyangani toramba tiriona makama topara mhosva. Asi pakambotaurwa pasina zita vakatondofungira kuti ndivo because vava vapa mai ava muriwo vasina kushandira vati muriwo wainini. Asi sorry mambo, sorry mambo. Asi paataura pakutanga kuti August fodya ichidzikwa ava chironga kusina chati chaitika kuroti vanhu vakaronga nemurume wavo zvinhu mumba mamo kubva August kuronga kuti tichada kuti toda kuti titore mombe dzani dzanyangana August Ndoda kubvunzawo imi mati ava vagarisani venyu vamagara navo kwenguva refu muchikumbidzana muchidii vanga vane ruzivo here kuti mombe dzamunadzo imimi hadzisi dzenyu because mati mombe dzamunadzo hadzisi dzenyu ava vanoziva kuti anoda kutorwa munhu havana havana kunge vaziva kuti waingoti ndedzangu wako asingazivi kuti hadzisi kunoita musi kudza dare chokwadi Pfungwa yavo avo vane pfungwa yekudefenda mombe. Pamwe mhosva yacho haidi mombe. Toda kubvunza uyu. Nhai nhai mkai. Ava vari kudefenda mombe ava. Ndo nyaya yavafambira. Vane munhu avakambonzwa vakambotorerwa mombe ndizvo? Ah, kwete. Ko mombe muri kudzitaurira? Kuti ada kutora pfuma yangu. Kuti ataurira muchataura mombe. Ndofunga sho sho sho. Pamusoro ini zvandakuda. Zvandakuda. Nzwai baba. Data nyaya hwani zuva rose tinokanganisa tumira. Inofanira kusvika painopera. Ndiri kudzokorodza futi. Muchine hufakazi here hwamuri kuda hwamunofunga kuti hungabatsire kuti mupukunyuke munyaya yamuri kupomegwa nababa yemukadzi wavo ari apa kana kuti tosvika pakupanana mutongo chero usiri kukufadzai mungoenda makatakura chitoro chiziva kuti ndine mutoro kana kuti a ah, ndakiliwa ndaonekwa ndisina mhosva because kutongwa hakusi kuwanikwa mhosva chete kunogona kutoishaika Mamuchida nguva yomboonana. Zvongotaura zviripo zvacho handisi kuitisa kuti murume wangu akazviita akazviita kana asina ndozvapo ndakutoona kuti ndo magariro acho ndo magariro aripi aripo ndinotanga kubva tichigara tese nevakidzani vangu Ah, ndavakanicherera gomba rako hazvina mhosva chingo iye ngaachitaure zvamudii ndini kadandikuda ngaachitaure Hanzi mazino kwanzerambira. ndizvo ndoti handisi kumurambira Ngwaine mazino. Handisi Unozoona kumurambira. mangwana arume atizvo. Ndingaswera ndakangogara achingogara chingo chinongoita Asi ndafarira hangu kuti mai mune kutenda. ngaataure zvaanoda mhupo nemukadzi wake ndini ndakudaira mukadzi wake ngaataure zvaanoda zvoitwa Eya. Ah, isu hatina mhosva. Eh, ndiani uyu? Ndanza. Urayai. Okay. Eh, iwewe zvii zvauri kufunga kuti zvakadhemejeka muupenyu hwako Nekuda kwakaita baba ava maitiro avakaita kuti a ah, ndanofunga ndevandikombadzitawo so kutaura dare rese richinzwa. Ah, mambo eh, kutaura taura kunenge kuchiitika mukufamba nemukugara tiri kunenge kuchisvika munzeve saka ini ndaingokumbira kuti iye mese vasamambo mungopa mutongo wenyu sekuzivawo kwamunodii kwamunoita nezvamunei mataura Iwe hauchadi kutaura handichadi nokuti wakanzwa kuda munhu nhai baba Pane zvamakambe mawirirana munoda kuindira mberi here ndo toita mutongo here zvaakataura akasununguka muri mumba kana kuti torova chigwevo chedu isu chatajaira ku Pamusoro yemambo eh, pamutongo wacho iwoyo wokupa mombe pa 600 dollars yakanyorerwa napasi Eh, Mamakanyorerana? Handizivi. Alright. Saka ndiwe muda kubhadhara here? Ndinochemawo futi ipopo. Kuti dzawanda. Isu kuno kui 5. Kuno toda mombe 5 nehwai. Saka tatofunga kuti zveuyo zviri nani. Maonerani. Semunhu wechechi tiri kurespekta vana mune vana vakura nini. Tindachifunga kuti mukada mutongo wedu isusu mombe 5 nehwai. Saka mukatomentena wenyu wamakawirirana unosunungura andaifunga zvakanaka. Mukadzi dzidzike kubva pa 2 isu tichitoda 5. Ameno mambo tinakubira panzvimbo iyoyo. Pakataurwa mombe 2 baba vati ngadzidzike. Isusu pano pamauya pamatigarisa muno tiri mudunhu mangu muno ukatora mukadzi wemunhu mombe shanu nehwai kuchenura dunhu ramai masvibisa mapona saka tinoda kuenda nezviri kudiwa nemufi anoti nemufi nemutadzi andi mapona eh, saka mukuti kudii ndozvandataura mambo kuti tingakusvika tichingotenderera panyaya toenda ipapo here toenda pane zvakataurwa here neuyu taurai baba Ah, ndinongoshingirira idzodzo mbiri dzacho isu toda hwai toda gwai gwai kana kuti hanzi dollars saka mubvunzo wangu heuno mombe idzi Kudziendesa rini kumangara? Sorry mama. Eh, inini pandakataura ndakamuudza ndakataura i3. Saka ato ndataura 3. Mukuchema chema kwake kwaaiita. Ndikamuona kuti ah, sevanhu takagarisana. Vachibvisa 2 hake tongorarama takadaro. Saka naizvozvo iye vakafamba vachitaura kuti haa vachadziwana eh, chichi vachironga matare avo avaironga. Makatori makanganisa hamutongani pachenyu because mangwana zvinozvinetsa. Unoona? Eh, mukaona maita nyaya ine chekuita nenyaya dzakadii hamutongani pachenyu. Munouya izvo so eh, zvanakira kuti izvezvi vanhu vakuziva kuti mufundisi Vari kuita zvinhu zviviri, vari kunamata Mwari zvisina kunamatira vakadzi ava. Anoda zvabudisa chakaipa. Baba, mukomana mupei mombe mbiri dzoda gwai redu but tikuti ndezvarini nekuti isusu hatiti chinhu chisina matetsi tinoda tetsi redu nekuti mombe dzedu totodziona idzo Asi kana mukasazounza dziti iroro rikadarika, tinozopiwa simba nemutemo wenyika kuti tiuye tizotora zvinhu zvatinofunga zvinoenderana nemutongo watakakupai tikwanise kuripirawo. Asi mukazoona vanhu voita zvekuuya, zvinenge zvaane tumari tunochajiwa tumameseji kufamba kwavaita pane mari inotochajwa nekilomita. Zvine zvorema zvikadii zvine zvakuita kunge zvekuitirana vanhu vakuafu and mukaona munhu woita zvekuuya kuzotora izvi anopedzisira atora kana mombe yehumai kana mombe yedanga andimabona asi mukazviita makasununguka murimi munoita zvinhu zvenyu zvakati zvakarongeka. Ndedzamai wangu mai wangu wakashaya saka inini ndini mwana muduku saka ana sekuru vakati iwewe usara nemombe dzipi eh, saka ndikada kupira kuna sekuru ndo zvakaitika ivo zvotsvaga pana sekuru asi zvipfuuri asi tozoti magare edu asi chima zvambe baba eh, mukaenda kuvhesa handisi kuziva kuti ndizvirevo chii hanzi mukadzi wemunhu mukunzwa here kana kuti mukadzi chifeve because mai ava mukadzi wemunhu avo but vane zita ravanokuti mukadzi anenge achiita zvinhu zvaanoita anozvita kuti hure kana kuti chopi amene mazita anotaura anenge achiobika zviro zvakafanana mai ava haasi munhu akanaka but ndezvemumba manyama asi imi vanhu mazvizi Chero akagara beya rakaita sei musatorwe mwoyo nemunhu akadaro. Mai ava vanga vatozviona vaida kuavoida zvichiri kure. Ah, ndivo ava vakazviona. Vakazviona. Ngatise munhu wenyama. Satani wakapindira. Akabva atora baba navo chivadhonza chivadhonza kubva mugomo. Vakaburuka mugomo vaifanira kunge vaitonamata. Havo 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 mumba nyengo. Zvandanga hatimbopedza iye kuti mombe dziri kuwanikwa rini. Vanotaura zvinhu zviviri panguva ndimi futi mavhoti ndakunotaura nana sekuru ndovapa itsozokavhandimi zve kuda 2 months uno mwedzi tichangotanga saka muri kuti December pera kwake uyu chanenge achiziza anenge atori nemari kana munhu. Pamusoro imambo. Sekutaura kwenda ndakamboita naUrai ndinogona kutsvaka mari. Ndanga ndataura zvikonzero zvandaita izvozvo. Amai pautaura kuti 2 months unoona sekuti dai zvandi ndasekuti tine vana vechikoro vana vari kusekendari two vana ava pa 2 months ndinoona kuti panenge pakanditi batei kuti vana vazorovhe vechikoro vasaende chikoro kuti havaiti zvakanaka. Ndachikumbira kuti kumbira dzikasvika kana kuti pa 3 months zvacho. Hazvigoni. Mutemo chaiwo chaiwo hautosviki kwese kana pa2 hausviki. Saka mukange makusa 3 hatichazivi chakuti zvinhu zvinoda kutoti zvichapisa baba zvichabhena kudai izvo. Dai matombonobvisa imwe mombe one izvizvi zvichapisa kudai. Imwe yacho ndo inozobatsira kumberi. Zvinofanira kusaunda munhu akaenda kudare izvizvi akadzoka. Imimiwo chibayiro unoziva kana takuta zvibayiro chinhu chinokurwadzai. Taumana 5 minutes zvichivandoda kudhura kudai. Imi mafoni. Chibayiro. Chibayiro baba. Kana zvakadaro hatogona kudzoka padzataura mai 2 months. Ndinoitirawo kuti nechimiro chatinacho mumba munenge musina kumira zvakanaka nevanawo saka pa 2 months kuka December. Tsvagai mombe one. Isu tinoda hwai ka makozi ndeari. Tinoda hwai mvura yakuda kunaya masukisa dunhu. Unoziva kuti ndamukwenzi rakasvika munhu rakasvika vasvikirwa nemunhu wamwari. Why? Yes. Unovarida. Sezvipfuyo zvimba handina kuchengeta hwai asi kutsvaga ndinotsvaga time manje so ndakuchita patime. Saka tongozisa zvese patumani zvisuwo zve zvakakwana. Mambo rewakamambo mukati mombe December munobvisa mombe wani. Ndinotsvaga mari yemombe hwani kudhonda dhonda kwandinoita ndinge chifunga mawabatire mari ndosaka ndinoona ndichida ndichitaura chibataanoona matare tikuonesana saka madhesi tapana chiudzai awo matitsa toitira kuti vagoziva kuti kana makundikana totuma vakomana vanagoashara ndine zvomubvunzo ndomboti nekuti chokwadi upenyu mari kunetsa inotsvakwa toti toti ndaona kuti pane zvandiri ndouya ndotaura kuti ano ndava apa kana kuti zvisazoite sekuti unogona toiwana tuma zvisina kukwana unouya December zvisina kukwana chakaipa kuishaiwa mukaiwana mumwe nguva isina kukwana munogona kuuya nayo zvinoti asi mukaishaiwa zvakaipa dheti racho rikakwana aiwa ichokwadi plus ivo vana mukanya vanga vachiwetinisa vanobatsira.